Hi Peko. Hi Julie. Hi Shannon. Hi Daddy Rahim. Hi Winnie. Petronella. Tapiwa Nashe. Tapiwa Nashe mazwano warova inda. Kuri sei kuZimbabwe. Chiri kuZimeni. Spiwe Nono. Shannon ndakumorosa one. Pauline. Melania. Nonoza. Ndakungodzokodza nabhuku verengai. My Scar. My daughter Dre Rasta. My firstborn. Sharon Shaz. Say guys. Yeah. Share live mutege vamwe guys. Titange kuita nyaya dzedu pana. Share live mutege vamwe. Andimboroshe kuti nonosa. Ndoramba ndiko kumborosa vedu. No matter zviri sei Melinda Mills Shuma, how are you? Spongile Marimo kuri sei Krastenberg. Peace. Caroline Gusha, how are you? Tari Murozvi kuri sei kuri sei chando tari. Priscilla, how are you? My children zviri sei Tambudzai, how are you? Gloria zviri sei Scholastic, how are you? Akoma muri sei Su Muchekwa Mamoyo zviri sei Beatrice Mazhidza Tatenda Darikwa zviri sei Rumbi Mwakutuya Melanin, how are you? Rita zviri sei Diribo Maipekuri sei Talent, how are you? Nyari Rose zviri sei Kudzai Stole Shalom Matipa, how are you? Diri Right Pauline, how are you? Charity Mutame Memory Makubaza Trudy, zviri sei Trudy, Dadi Mpofu. Hey guys, tenderoka guys, let me go let me go onion, cheese and onion. Let me go cheese and onion from SA. And it's my hair. It's my hair. Let me go. Team SA, my salt and vinegar, my cheese and onion. That's tindrai my message up. Okay, I'll check. Hey, give this a Brenda Nakai, how are you? Thank you, Team South Africa. Thank you, Team South Africa. Did you get it? Nakai one. Kuya kunyora sei master Facebook. Hanzi kushanda. Aiwa iri kushanda. Wela iri kushanda. Hausikona kuti face yakasvava iri sha usadaro sha. Face yakasvava ifudzi rangu ikuna kuti wigi ifudzire. Ibvudzi. Anonaka Melissa. Kudada kuti ngona ndamasuwa sha. Munhu ari kuvanhu team changu chiri ku SA chikati tuma supu, tuma dora, tuma zimba, tuma goodies toko SA zvikanzi ndai munoti pasisimeli twatumirwa tasvika nhasi. Saka ndotombozvionesawo zvaundikati ndikanimbozvionesa guys, dandamasuwa guys cheese and onion, dandamasuwa. Team SA rikati regatira stretch box tine tu goodies toko SA. Hanzi ndave nenzara. Hanzi na Endulo ndokumbira one star on one of my posts. Unozati kana ndiripo Angela andimbowani nguye kutenderera muma street. Kana ndiripo ndinda kutongoyawo pa live. Ndikabva pa live ndakutobika. Mangwana ndatonda ubasa. Ndikumanisana nekutsvaga mari. December uno kumanisana nemari yoyi. Kumanisana nemari wangu. Because ndikuda mari ndinetuma projects twangu. Toda kupedziswa ku Africa uko. Wemani sena sekoko. Angori ndongoshandisa mapiritsi ni Jones. But if makore akwa achitangana tu. I'm not trying to be rude, but if makore akwa achitangana tu. Usawe queen books kwangu I don't sell crayons. Okay.
Okay, right guys, itime chitega vamwe guys tikunzopinda munyaya guys, itime chitega vamwe guys, chegai vamwe mushare live tikunzopinda munyaya. I know kuti mazana timbowande zvokudaro because vanhu vakawanda vatravela kuenda kuZimbabwe, kuenda kuma holiday, saka vamatoenda kumamisha kupi kupi, saka tichisvikawo kuma data nechi, saka but 500 dzinosvika guys, 500 dzinosvika. Vanhu vakawanda vakafamba vakawanda vakandooneka vakaenda kuZimbabwe, vakaenda saka tinoziva kuti vakawanda vari kufamba. Haro faresi zviri sei, saka tinenge tichingo yes order, tinenge tichingomirira kuti tava 308 guys, handei 310 hanzi anonzi maprobiotic aya anonzi maprobiotic ewelare yesipem zviri sei. Saka gaita tove ku 331 guys, 331 kwatave tava ku 331 handei. Thank you Brenda ndakati rega ndirelax, ndakaona kuti inonetsa natural hair kuzombori maintain kukama kuti uchida kufa kunda kubasa nongoza zvekunoku, saka ndangoti rega ndiri relax makuseni kana ndisingadi zvekupfeka wigi ndongorisunga ndotorova pasi, harichandinyanyi kundinetsa, haichandinetsi. Saka handeitone guys, handeitone tisvike pa 500, handeitone titange neimwe nyaya titi masvanda vozouya anjika navarimo zvavo mucomment section imomo. Yesinai changu zviri sei Charlotte zviri sei. Thank you Charlotte Petronella. Handei guys, taku 362 imimi dzenyu dzinenge dziri kumashure, imi foni dzenyu dziri kumashure, dzangu dziri kumberi 366 371 dzangu dziri kumberi, yenyu ninge kumashure amenotine makai 369 handei handina joy this time tukubata uri kubata wena dzidze ziri kubata uri kubata no 374 uri kumashure Mildred 374 aiwa Prada tiri kuona kunoku 374 ndokwatiri. Hanzi makomenda angu asi kufamba, ari kufamba wani, ari kufamba. Hanzi yatanga nda kuchaisa live koinda uri kunzochaisa masivano 382 man 375 azvi oh yeah 387 kunoku 390 kunoku 392 kuno taku 400 asati svika 390 yangu inenge chibudisa accurate ani ndini takabaya live zviri kuita ka Brenda. Thank you mfana wangu 395 ndo patali. Yesi Carol Rosol Dick, how are you? 400 401 403 404 imi muri kumashure guys, yenyu dziri kuma 395 yangu yatoye ku 404 405 hanzi Xmas box the box iyo pana kutoti ndisweni ndiri ku birthday apana pa kutoti nditi happy birthday uchindiimbira uchindipa present shwa 404 404 410 taku 410 aiwa Norin Jonas atasvika ikoko ku 495 atsati 411 nukubasa munongesa kama earphones mushanda iri muchinzwa munoshanda muchinzwa makaisa ma earphones hanzi yenyu iri kumashure inogoenda kumashure sei ini ndiri ku 406 imi muri kuma 402 ndiri kumberi ndave sure manje 410 yangu yave kumashure manje, yangu yakumashure manje. Tete Masvanda is watching. Yangu yakumashure ndaku 415 nini, ndaku 415 418 421 ziyenya zenyu zadzakira kumashure 425. Thank you Viola. 425 430 430 taku 430
Zeinzi iri kumashure yenyu. Aiwa yangu iri kumberi ndiri ku 436, 437. Imi muri kuma 420 saka iri ari kumberi ndini. Imi ngoti ndiri kumashure sei ndine zvine 441. Imi muri kutora zve 417. Saka ari kumashure ndiani? Ini zvindatoye ku 444. Imi ndimuri kumashure. Ngosindatoye ku 446. 446 izvozvi. Tisima December babies guys, muri say guys, kwa musi kuti tiro star party birthday wewe, kuti tiro star party. Nditire kwa star party birthday wasikana mungu kanda kwa masters birthday. Mungu tinasi tukukanda masters birthday. Nasi masters birthday mukando kwa masters. Ndiri ku 456 inini, 456. Ndiri kumberi. Aiwa Lydia 5 asata shika. 450 458 chera watasara futi ndatoye ku 458. Nyasha dewa ndiri kumase indala ku 462. Hande guys 456 ande tishike 500 ande kasarwa ne 40 something people. I said ndasanda birthday rangu rikumsa 25 tasivei msa 25 hanzi mimi mnozona makomeza tone 2 minutes anyoro. Oh, okay mukroti ndinozona makomeza. All right ndabuyisana chiti mukuchaya manamba kati muri kurevei kumanamba because ndiri kumberi 462. All right 462. 465 ande birthday rangu musi wa 25 December, musi we Christmas. Saka imimi musi wa Christmas musati manyora kuti Merry Christmas. Munotanga nekunditi happy birthday. Musati manyora ma Merry Christmas. Munotanga nekunditi happy birthday. Alright, tete masanda watanga kuda kuya iwo nenyaya yavo. Saka totakata kuza tichema sanda. Alright. Landa tichembota imwe apa but tichazongoipindira still. Mera tutaikwa Eda. Nasi let's hope wano Edeka. Let's hope wano Edeka. Hauna kunduza wani Joylin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Joy. Happy birthday to you. Hanzi makore muna avunzwe. Hip. Hooray! Hanzi makore muna avunzwe. Tinongoimba togumira ipapo. 477. Aiwa tatowe 490 marufu. Tatowe 492 prim. Tete masanda iringoti editing. Ini ndisha kuti chichi chinoitika nefoni yenyu. Iringoti editing. Sure, ere machipa. Tete chivara tese 25. Tapinda ku 500. Tete masanda iri kuramba budai mudzoke. Simbo budai mudzoke. Hanzi mukujeu. Simbo budai mudzoke tete masanda budai mudzoke. Budai mudzoke tete masanda. Budai mudzoke. Tete masanda achibuda achidzoka guys, ngatimbodzwa inyaya iri panapa. Atimbodzwa inyaya iri panapa. Mira timbodzwa nyaya iyi. Kusema kumana ese mabasa yenyu nemhuri dzenyu. Kunogwa rume gore ramba kupera zvakanaka. Gore harina kupera zvakanaka. Varume ndasangana nerimwe dambudziko rakakura chaizvo. Zvakaitika ndezvokuti last week iyoyo musi wa28 November ndaienda kupechinhafu. Pechinhafu bridge paya ndobva ndaienda. So ndakabuda ndichipinda mutaundi. Ndozoshandisa mutare kuti so ndichingodarika pana 40 paya panomira vanhu kavanotsvaga malift chichi paya. Saka ndakangoti ndoda vanhu vaviri vanoenda kupi kwamutare ndo vaikwanisa kukwana mota. Ndo pakabva papinda vanhu vaviri, mumwe wacho akati ndosarira kwaRusape akati apinda. Umwe mutaraunda pati ndoenda papechinafu ipapo asi ndoda anguzopfuurira kuti achipinge. Ndakati apinda imonosarira mberi kana mwakasununguka. Vakabva vapinda mota vanhu vaviri vaya. Ndaitoone mhuri yangu yandaiva nayo ipapo. Takatofamba zvakanaka kusvika tasvika maRusape ndopakabva pasosara. Taitongotaurawo eduwo nyaya dzekungotowa upenyu hwakamira sei vanhu tichitongonadzika. Hatina kutomboplaya music because vanhu vacho vaitotaridza kuti very good pakutaura havo.
So tasiyawo marisapi muya handina kukwidza mumwe munhu ndakangosara ndina baba vaiwana. He was of around maybe kuma50s or early 60s makore avo matasiro andakavaita. Ndobva tafamba paya. So takataura nyaya dzakawanda dzeupenyu vachitaurawo haisogara kuchipinge tinoita zvokurima mabhanana tinozodai tichidai ndakabva ndavaudzawo divi rangu ndakati ai ndiroshanda uku ndinodai dai zvakati zvakanaka takafamba zvakanaka uye dinaisten. Ndobva tatosvika mamutare muya. Mamutare ndakatenga mabhanana ndobva tatovapa ivo ndobva vatoramba mabhanana vakati aina ndikamboti mabhanana akadai madika kwedu kutotorima akadini akakura kudai kaya ndichakupai ndichakutumirai kana ndasvika kumba asi mati munogara kuHarare. Ndakati hongu zvakanzi ndinongokuisirai pabhasi ndinokuisirai vanangu mudye mabhanana chaiwo haya munomaya anenge akadai dai vakataurawo zvakawanda. Ndobva tafamba paya dzamara tasvika paPechinafu paya ndakati baba ini ndasvika panapa ndopandanchiuya zvakanzi waitako mwanangu ini ndodzikirai papapa ndochimirira mabhazi kana makombi anoenda kuchipinge. Ndobva takaparadzana saka vakabva vatora nhamba dzangu vakati mwana chipechi nhamba dzako. Ndobva ndavapa paya tazosarawo paya ivo vaendawo. So musi wa30 just 2 days vakafona zvakanzi yesu mwana wakasara zvakanaka here. Ndakati ndiri nani baba mheno makafamba zvakanaka here. Zvakanzi haiwa kuno takasimba chaizvo uchiri paBechinafu here kana kuti wakadzokera. Ndakati ndaitodzokera musi iwoya ndaiva ndangoya kuzoona nekusiya zvimwe zvinhu zvataida paya ndakatodzokera ndava kuHarare. Zvakanzi alright pakanaka. Saka nhasi kumanheru ndichanobatisa pasuro yako pabhazi nekuti mabhazi ekuno anobuda kuseniseni kuma4 handizokwanisi kuabata. Ndobva ndangoti maita basa baba. Zvakanzi ndichakudza mutyairi wandinenge ndapa zvinhu ndokupa nenhamba dzake. Ndakati maita baba tinotenda tonogamuchira. Kwamuka kuseni kwacho kuya ndoone meseji yaiswa pafoni nababa vaya ine zita radhiraivha nenhamba dzebhasi yaiva Interafrica. Ndaenda pambari paya ndasvika ndagarira paya ndoone ndaenda kuna dhiraivha ndakati mune zvinhuwo zvamapiwa kuchipinge hanzi mabhanana. Tikanzi zviriko kumasure. Kwaenda kuya dhiraivha uya avhura bhuti ndobva andipa kadhibhokisi ranga rakatokura rakazara nemabhanana kadhibhokisi iroro. Saka pakadhibhokisi paiva neimwe keji yanga iripo yanga ine huku yanga yagadzigwa newaya yaiva nehuku 1 shechi yebrown yanga iri pakeji. Saka ranga rakeji racho ranga rakanoita zvokuti unoborerwa kuti pakadhibhokisi kubatanidzwa nekadhibhokisi kudai rakasunga. Ndobva ndatoti tumwe dhiraivha ndakati koi huku iyi ndeani. Zvakanzi zvese tasvipiwa zvakadai usiona zvakasungirigwa pamwe chete tatongozvipiwa zvakadai. Ndakati ndobva ndatora zvinhu zviya ndaisa mumota ndasvika kumba ndaisa mabhanana uku tatotanga hedu kudya mabhanana paya. Ndobva ndafona paya ndakati rega ndifone nditese titende paya. Ndakati baba maita basa mabhanana asvika vazukuru venyu vari kufara vari kutodya mabhanana ende anonaka chaizvo. Zvakanzi unogotendei mwana. Ndakati ko huku yandaona. Zvakanzi right enda timudyewo nyama dzehuku yedu yechibhoyi imi majaira kudya mabhuroira mumataundi. So vazukuru vangu ngavambodyawo nyama iyoyo asi usaiuraya hako nhasi huku iyoyo kana mangwana nekuti kuno yanga ichitokanda masai. Saka ukaisiya 4-5 days inogona kutombokanda mamwe mazai mukatodya zvei. Usaiuraya nhasi mbosiya vazukuru vangu vadini vamboiona. Ndoziva kuti nzvimbo dzovanga dzakamanikana dzokuichengetera kupi kuHarare ikoko asi muchikeji mairimomo inotogara zvakanaka chaizvo uchingoiisira upfu chete ichiita ichidya. Hayi usaiuraya hako nhasi. Tomashoko avo akazotaura ekupisa kuti usaiuraya hako nhasi. Ndondati alright maita basa baba. Saka ndakabva ndaisa muspare-room medu ndobva ndangoikandira zviupfu paya tatosiyana nazvo. Mabhanana mamwe tatoisa mufiriji tadya mamwe mabhanana anga akatowandisa zvokuti mamwe acho takatozoarasa nekuda kwezvakasoitika pamberi. So mangwana acho kuseni ndakamuka ndakati rega ndikline murumu sezvo marara huku yanonanga yaitira madororo pese pese pakeji momwe anenge aenda pasi sezvo keji yacho yanga isina kufarwa pasi paya. Ndichinopinda muya ndotarisa mukeji ndikuona mane huku 2 dzakafanana sheche. Zvakandikatya madzi. Ndobva ndashedza mukadzi akati uyauoni. Isu tinopatakauya nehuku takatadza kuona here kuti huku idzi 2 kana uchiwa. Zvikanzi huku iyi yaiva 1. Ndakaona huku 1 kuimwe yabvepo. Ndobva ndatora foni ndafonera baba vaya. Saka ndingovafonera ndakangoti baba mamuka sei. Ndamuka mwana ari kunaka here mabhanana. Ndozvavakatanga kundibvunza.
ndakati hongu mabhanana ari kunaka baba, ko huku iyi, pandakangoti ko huku iyi vakabva vatokata foni. Unoona, kuzoedza kufona foni iyi haichaiti through kusvika nanhasi, kubva musi wa30 up to now, nhasi musi wa5 December pandiri kuita mumba mane huku 6 every day. Pamuchimuka muchiwedzera huku 1 same color, dzingori sheshe dzese dzakadaro. Right. So pari zvino inini ndapererwa mufunge, ndapererwa zvokumbofungidzira. Saka ndatoti kumukadzi nevana hapana achapinda chii murumu izvi, tisiye yakadaro. Kana chikafu chiya chatakakanda musi wekutanga izvozvo hatinana kutombodzera chimwe kana kudini. So nhamba dzababa ivava hadzichaiti kumba kwava, handikuzivi. Ndakangonzwa kuti vanogara kupi, kuChipinge. Right. Whether makamboiwa nyaya iyi kana kuti hamuna kuinzwa, kana kuti ndeyenhema kana kuti ndeyechokwadi, isati neinazvo. Asi chikuitika ndechekuti nyaya iyi zvinhu zvinoraramwa mukati meupenyu hwatiri kurarama, zvinhu zviriko, whether we like it or not, zvinhu zvakadai so zviriko. Andimaona tichazovhura pana pamalaini kuti muhwewo nyaya dzivamo. So tinototaura zvinhu zvezvinhu zvinoitika mukati meupenyu, pana pamataurwa zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwemunhu in our day to day lives. Anditi kana vakasina kupiwa huku asi variko vakambopiwa something zvikatopenda muupenyu, zviriko. Kana vakapiwa huku kuru vakarombeswa huku dzikawedzera kuwanda. Tete vaswada vaswera sei? Ndaswera hangu maswera sei mama? Ndaswera. Mabva masvika. Zvinhu zvakanyaya dzakadai dziriko, and that's true. Right. Ndikurangarira kuti palast live yedu takaita maifanwa kuti chimushenye nesu nyaya yenyu tigobatanidza nyaya idzi tigopinda mune dzimwe nyaya tichitendera tiri panapa, asi takazotadza kuzvita because maitadza kupinda, nhasi mapinda. Saka tiripo tine masana toda kuti munyatsokufamba nenyaya yenyu, munyatsotirondedzera takagara takateera tozobatanidza nenyaya yeurombwa iyi toenderera mberi takadaro. Alright. Wo pape pataitaura kuti uroyi huriko pandakati nenewo ndakamboroyiwa. Alright, ini yangu yanga iri burikidza mukuroorwa, handiti paitaurwa nyaya dziya dzekuroorwa paipe patakapedzisira paichiti uroyi huriko unoroyiwa. Inini ndakatoonana nemunhu wangu zvakanaka-naka. Musvinu kwete kutamba, kwete kufungidzira kana ndichiti musvinu ndofunga muri kunzwisisa zvandiri kutaura, anga ari fit and chena. Murudo akabva apisa ndikaroko. Ndobva zvanzi aiwa ini ndakutofunga ndauda kutorora ini ndikati pamwe murume ari kunyepa. Nguva diki iyo yatatodana kutoti akuda kutobvisa mari, zvikanzi aiwa ndotobvisa mari chete. Ndobva taenda tatotaurawo kumba ndo zviripo, saka zvakaita seunge emergency zviya zvokuti kana baba vangu chaivo uko vakatokanuka vakati hakuna zvinhu zvakadaro, motoenda nemachannels kwakutoita zviya zveemergency zviya zvekumhanya kunana tete haisisu vairi hedu taitodanana tatiri murudo. Ndobva vazouya chiri kutoyeuka, vakatoya iri Saturday, titoona motikari dzatopaka kana kuona kutaura. Vakwasha vari kuburuka masutu, isu kudhara tisingaiteka zvedheko izvi, vanhu vaitoungana mumba. Tasvika paye vabvisa murume akaroora, kwete zvokutamba. Kubvira kuseni zorudoka mari ikapera, kwakuchine mabhenga yakanzi ana Kingdom nana Trust Bank. Ndobva tatomhanya tikatoenda kwaEglen achienda chinotora imwe mari yangu yachota kuti apedza kudaro ndopaakamhanya akati totochata muchato, because aida kubva toenda neni ipapo kunhingikiri kuAustralia. Ndobva amhanya unogadzirisa muchato zvokukotuko. Ndapedza kuroorwa kudaro, saka ana baba vakati tapedza kuroorwa nhasi uya akakumbira muchato, isusu chizoti tinozoenda kazvokoti isu tiri tu zvedu iri Wednesday. Baba vangu vachibva vasumuka vachibva vaenda kumusha, vachisvika kumusha kuya ndobva vasvika zvezve zvekusuma ana baba munini nanani ipo pai mari iya yakazvinoitwa kuti chirango kuti mwana akaroorwa. Baba vangu vakaenda kumusha iri Mandi, ini ndakaroorwa iri Saturday, vakaenda namai vangu iri Mandi. Musi weTuesday ndobva tati Wednesday ndobva ndanochata, ndakatombotumira picture yacho apa. Ndobva ndanochata kuona kutaura zvese zvaizvingori zvechirungu ndakanga ndapiwa nedenga ipapo. Musi weWednesday ndowandakachata, musi weThursday kana siri mistake Thursday or Friday. Saka enda ndakajaira zvekuti murume aibva auya akaiwanzodzoka kana pari palunch, odzoka achiti handidi ndotoda kuti ndibikire ndiwe.
Saka haana kudzoka ipapo zvaisita mazuva ese. Pandiri kusvika kuya ndikati arege ndiende ndamhaya chimwe chimotikari chandakahaya kuti ndiendeko kubanza kwacho kuti ndinocheka because taitiri murudo rwuya rwokusada kutoshaya nakahuya. Kusvika kuya akatanga ngonditiza. Kutanga kutizwa nemurume kutiza kudai achitovhunduka achiita kunge ari kuona chimwe chinhu hameno chimwe chinhu chaiona ipapo. Achitiza achitenderera nemotikari murume mukuru achiita kunge achatoridza mhere kudai kana kumuguma anga asingade kana kutoti nditoguma kana motikari yake akanga asingade ipapo. Ngambisirwa mari iyaya yakanga enda kunosumwa iyaya ndo yakaenda ichibva yanosotwa ipapo. Ndobva ndatopandukirwa nguva iyoyo sokutopandukirwa zvokuti ndakati ndichirorwa Saturday ndichinochata musi weWednesday, musi weFriday murume achitanga kutiza achimhanya kuenda kumalawyers uko, musi weMonday unge chipiri ndichitonosaina divorce. Ndikabuda muDaily News ra 2005 ikoko mukanotarisa zita rangu kana zviriko kumakazi munonondoona nyaya yangu iyoyo. Musi iyoyo taitiri pamwe chete madhivorce edu achikanzurwa neuyu mumwe wekuredhiyo ainzi Eunice Gotovi. Ndizvo zvakaitika. Saka ndiri kutaura kuti uroyi, mukanzwa ndichitaura kuti uroyi huriko, vanhu vanofanira kunyatsonzwisisa kuti uroyi huriko. Zvokutoti ipapapo ndine chadzimira ndakaenda ndichida kutera ana baba kumusha because zvatoitika zvacho handandisisiri inini. Ndichisvika inini ndakaita chadzimira ndikarasika pamusha kubvira kuma8 kusvikira na 12 o'clock midnight ndo pandakazoona kuti pamba pedu ndepapa. Ndairasikira ndichingotenderera ipapo ndichingotenderera ndakangoita chadzimira ndichingotenderera. Pavakazofamba ndo pavakatoudzwa baba vangu namai vangu ipapo because vakarwadziwa. Ndobva vatonzi imi mamuchapire chiva navamari mari manga muchapire chiva navamari ndiningi naningi uyu ndiye aiita izvozvo. Saka uroyi huriko. Right. Ndangoda nini makandiudza nyaya izvi. Ndosaka ndatanga playa audio iyi. Andika ndeya kudhara tozviziva kuti ndeya yakabuda na December 5 uko. Anditi but tati play because uroyi huriko. As much as ingabudzi inyaya yekunyemba nodi but zviriko zvikurava mukati moupenyu hwevanhu every day. Kune vanhu vakaona chimasanda vanokudza kuti takashayiwa mapendi chaiwo pawaya rinenge ratoregwei pendi kunoroyiwa nti kune vamwe vanhu vainomuka vachigerwa musoro vagerwa musoro agerwa nani usiku mba akavata vhudzi racho hapana haasi kuriona. Uroyi huriko. Tete masando ari kuti vakaroorwa guys on a weekend Saturday andika Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday vakanochata andika Thursday Friday murume akatanga kutovasemba muchato munyuwani usina 1 week Monday vakamusenda divorce. Akatoti papapo ndichitotsaina kudai musi wachanisana aitochema zviya zvekushaya kuziva kuti chikonzero chii. Iye akanga asingatoziva kutoti chii chiri kuitika panapa but kuti ndisvike padhuze naye kudai so akanga asingade kuti nditosvika kana padhuze naye kana kubata kana kuguma kana motikari yake kudai so aibva atotisa ipapo ndasotwa. Mva kwazoita bambiki vamwe muningira isusu kwedu kubocha kwamutaroko ana sekuru vaningira vana baba tinovati ana bambo mukuru nana baba mudika muningira waasekuru baba wababa wanguka muningira wavo aiti ipapo inini ndaingwarika ndangonzwa kuti ndinoda kuenda kumusha ndotonopinda mbhazi ndo handaenda. Saka nekuputa fodya ndakatanga kuputa fodya kudhara ndichiri mudiki ndobva ndatonziwa weye fodya iyi ndobva ndatopiwa chipureti svika ndoti uzodya poto chidyirai mumwe mupureti yako yandakakuvezera iyi. Vamwe pakatozva zvikanzi rasanga irasweka katoraswa naumwe bambiki muningira wana baba wangu zvikanzi havasi raiti. Saka isu neudiki tatisingazvizive vakazouya kumba kwedu vakatokwira bhazi kuya zvokutoti vanhu vakashamisika ipapo vauya kudaro ndobva vazongomuka vakaita kunge hameno kuda kunyepera kudhakwa mva unoitira tsvina pamusiwo zvokuti pavakaitira tsvina pamusiwo ipapo disaster pamba painge ingoriwo disaster imwe isingaita. Saka uroyi zvikanzi uroyi inini uroyi ndinounzwisisa ndotoziva kutoti uroyi huriko. Right. Ivo pane pandakabotaura guys mukuremember chimbokudzai nyaya yekuti pane umwe munhu kumba kwedu akagezera munyasi yake musingi katobiswa. Ndakambokudzai ndakatoseka ndotokuudzai chokwadi
mbuya vangu chaivo baba zvazvokuti vari kuda kushongwa havasida muroora saka tazokura takufungidzira taitofunga takazofunga kuti no mani zvazvisi zvega paitore zvaitika muzati kana muri vana muchikura titemasana mninge musinga zvaunderstandi handiti of course muroora vangu vasingabudi handitika vabva kumusha kwavo kwedu kwavo kumasvinguko vauya kumba kuya vasvika kumba vakatanga kuti vabikigwa chikafu raisi vachifoshora raisi vachiita zvitutu pasi apa vachiita kunge munhu ari kusvikigwa handika vachiita kunge kuda vari kujova isi chiza kuti havana mudzimu handikati akuda handi vakati sumukwanyamu vakamanya kudai so kunokwira pamusoro pesengi kudai so kudai kutanyamura kudai nyasi kudai kuvhura mvura kudai kuti kugeza zasi kudai so ikabva tobvisa singi ipapo same time zvese netepi yacho but takuatazvifunga ka vanhu vakangofunga kuti vari kupefoma inyaya yekuti havati muroora vari kupefomera muroora but now tanyatsoona kuti hwanga hunogona kuiva hwanga hutori kana witchcraft chaiko nokuti hazvisi normal hazvisi normal semunhu anenge achingonoitira tsvina pamusoro pemukova handimona right saka tinati temasanda panapa munhu mukuru vacharamba vari apa handitika toda kuvhurira malai pane anyora mucomment section kuti exactly zvakaitika pana temasanda ndo zvakaitika kune sister yangu handimona zvinhu zvinenge zvisiri normal pakuroiwa apa ava pakuroiwa vanhu vanogona mari dzatopa vanhu dzedze dzinogona kushandiswa anoziva kuti paupenyu saka vanhu vachitobatsirana sei because ndakakupa mari nechesipeda kuti ubatsirikane iwe wotora mari yaya woenda kunoshandisa kunochereketa nemari anoenda kupa hamuti nokuda kuzama kuita sei handimona vamwe vanotora hembe zvipfeko chaiko hembe chaicho yako yekupfeka oenda kunogadzira hembe yako yekupfeka handimona kune vamwe vakatadziswa kuzvara nekutorerwa pendi yakunzi ndashaiwa pendi yangu pawaya handika mbereko ikatonetsa zvokutodara handi witchcraft chedu inoya pakasiyana kozoita vamwe vanotouyawo vari varoi chaivo kuti unozoona kuti uyo ndinhingi uyo ari muchisero chake handimaona zvakazvongosiyana siyana so kune zvinhu zvakada zvakasiyana siyana mukati taurai plus futi dzimba zhinji pamunoona pane vamwe vokuti unovabvunza apa kuti chii chakaita kuti imba yako iparare vamwe havana anza izvozvi nanhasi havatoziva kuti chavakatadza kumamarriages avo chii inhau idzodzidzi dzekunounganwa kuya pakunounganwa muchiroorwa pakusuma mari dziya dzinosuma tete vakati mavapa here ninga akati mavapa here uyu wakazoti uyu mavapa here vamwe vachingopedza kuroorwa vanongona kuti gare mbichana dzimba idzo dzinenge dzichipisa kwete zvekumbotamba saka zvimwe zvacho zvinenge zvichibva ikokoko zvokuti pandakatozonotonoroorwa futika baba vangu havana kuzomboita mistake iyo yekuita kuti vaende vanoningikira vanosuma futi mari zvakabva zvaita mwari ndakabva ndangoti ipapapo yakanga iri 5 musa 6 august nchiri kutoremember 6 august 2005 wandakachata ndichibva mwari vangondipawo mumwe ndobva ndanochata futi 6 august 2006 ndichinopinda futi mumwe muchato ndichitoroorwa futi ipapo asi nanhasi ndine chigumbu ndinorwadziwa nekuti ndakazoti ndiri kuno kuSouth Africa uko anenge angauya here hameno kumahuride ndakamuona achifamba nehweteka yemota yekuti madhaga ndakarwadziwa zvinoti zvekuti upenyu because ndaifanira kunge takatoenda takaenda achifamba nemadhaga emota kudai kupenya kudai ndikati naye asikana zvinhu zvakaitwa nedzidza rangu paradza handina kana kumbonomubikira murume uyu mumba kuti hanzi ndabikira murume kana kumbonoedzesera kupinda ndandisati natoenda zvezve because zvangu kwakuri kunyatsoroorwa chaiko nekunochata ana mbuya vamwe kwekwangu auya vachifanira kuzoti vazondiperekedza zvezve kunoperekwa zvezve kana kuperekwa handina kuperekwa right batai makadaro hallo pauroi muri seikola aiwa tiri nani isu tipirei tinzwa ndakaita mwana wangu pekutanga handi zvemusikanzwa pechitino ndikati ndikazovanira boyfriend yangu ndikati I want to do the right thing ndoda kufadza vabereki mukomana akati nani ndoda kutondozivawo kumusha kwako iwo ndozikanawo kwedu ndakaenda ndikandozikanawo mumba kwemukomana then mukomana akazoenda kumusha kwedu takaenda kumusha kwedu mukomana akaita kutenga magrosarisi mabhiyati achida kundonozikana kunoda kuzikana kuti mwana wenyu akaita nhungu kana kuti chii ndii ndinodanana nemwana wenyu ndabva tanosvika kumusha kuya kuvatoraiwo mbudzi vanagogo kuzvara mai vanga vatoripo vachichichii mwana ari kuitawo zvinhu zviri right then manheru acho hatina kuunganidza vanhu vakawanda taivana nambuya kuzvara baba nekuzvara mai then nasisters angu hatinombodana natete kana nani takati tichazovadana kana uya kuzorora izvi ndozvekuda kungozikanwa saka takazoenda kumugodhi
tichingodiridza muro wamama vangu pakasvika vamwe maimini ndabva toti mhoro usangani kati mashamwari angu anongova chibhefriend angati ai shamwari dzangu dzandabva nadzo kwadabva nadzo ati haiti mwana wangu chechi wawarova mangwana makuseni kwamutomuka mukomana vachoti iwe ndarota maimini vangu vaiva takasangana navo kumugodhi vachiti umuudze kuti asauya kuda kuzoshamisira kuno kumusha saka 100% asausitongo saka ndati iwe ndiriboona vabereki vamucha saka ndoteerera kosta ingoshandira kusemutauro ndozosara ndoteerera sitimeli pane vangozokwira bhazi ndikateerera mukomana vaya kusvika kuti ndoti iwe unotaurisana iwe wazodini ivinanondivanakangoitwa zvikatongopeera ndozvanaida kusheya wangu kuti inyaya dzekuroidzi uriko kune vanhu vanokanganisa marelationships evanhu ndo zvangu izvo zvanhauzosvikawo pana tete matsivanda asi ndo pandakasvikawo waiva relationship ye3 years zvinhu naito ndakuda kutoya kutorora zvikatokupera zvakadaro saka makatoroiwa makapichi anzi imakaroiwa sei kubva pakanundudza dream yekuti ndarota maimini vangu aitondudza kuti kuti akada kuboonererwa kunoko akangoti varava vaona kumugodhi ukavaindotisa kuti dzishamwari dzangu ndavarota vachiti chii kusada kuya muudze kuti asada kuya kuzoonererwa kunoko kana zodzokera kutaura saka yanaamutsinhedzerawo izvozvo kuti zvokuroyewa izvi zvitoriko nenonda ndisotorida kutofadza vabereki but zvakatorambawo nekuda kwevanhu vane ngoma. Right, thank you very much Kola, thank you very much. Right, umoyo guys ari kutaura kuti inini ndakazviitirwa ndakatopata apa wese still mukomana ndiye akarota dream arita dream achirotera mai ava mainini vaona kuti andahwa vachiti zvakati zvakati the next thing boom zvapera hanzi ndibvunzirewo tete okay maitone message yacho ndibvunzire tete kuti what is the origin of witchcraft. How is it one person can have that much power of someone else's life? And what does it mean that our culture is based on something evil? Is it even our culture or kana kuti vanhu vanenge vaine utsinye? Where white people right when they taught us kuti our traditions, and where white people right when they taught us kuti our tradition and beliefs were evil. Handisi tete masandanze mupindure apa kuti uroyi kuculture yedu hunobvepi ende zvinoita sei kuti one munhu anenge ane uroyi ane mapowers ekuti anokwanisa kudestroya vanhu vakawanda ari one handika ende hanzi sei culture yedu isusu handika iri surrounded newitchcraft kuvarungu saka vakadzidzisa kuti kumatradition dzenyu idzi nemabeliefs enyu izvi zvinhu zviri evil vairevesa here? Ndikiri pane culture yedu apa ipapa pangu handi ndokunotadza kunyatsopatsanura zvangu asi pekuti pamapowers apa handiti ndiri kutaura zvekuti hama ine simba rakanyanyisa because ndeweropa saka anenge ane power rakatonyanyisa pamusoro peupenyu hwako especially kana izvo zvemari izvi kana kuti chii kana kuti chii mutorwa angade handiti but anotombokakarika it's not easy but wako iwewe because anyatsoziva kuti anoreverera achiita sei kumidzimu yako zvese kudididi saka anenge ane simba rinenge rakaita sei rinenge rakawanda then kuvarungu kwachona ikokoko vatori nezvavo izvo zvewitchcraft zvitori kwavo iko kwavo ikokoko zvitori iko kwavo kusaidi kwavo isusu kwedu zvakazonyanyowanzwa nenyaya yekusafunda kushaya chikoro kuita kosi idzodzodzo ndo zvakazodai godo utsinye jerasi chezveshe ndosaka zvakabva zvazonyanyowandira paculture yedu ikoko ende kushanda zvinotoshanda ende kwedu zvazonyanyisa nenyaya yekuti tete kana vana zvanobva vasiyira mwana weyanza dzotoita kupananwa kuita kuti kupanana hukuma kuti uyu ukapinda uri muroora woda kutoingenjwa kunzi iwewe wapinda muroora muno kuti utadza kuti uri loyal toenda kunoroya toenda tunoroya tese spirit yako isingade izvo zvazvo ndivo varoora vakavengwa vekuti haufa wakataurwa newe kana muupenyu hamufe makawirirana zvachose kana uri muroora. Regai ndidzokorodze nyaya yandakabhotaura panapa kune vakanga vasipo. Regai ndidzokorodze nyaya izvi anditi nyaya iyi yakaitika inyaya yakaitika kune vanoiziva madhani zangu ndakatanga nawo naye ndakambokusheerai nyaya iyi ndikuda kuidzokorodza nhasi. Tiri kuchikoroko tanga taamaform 4 anditi tiri pamaform 4 apa pachikoro paya anditika paregenamuti paboarding school anditi
right. Saka zvaiitika nezvokuti kana muri mabhodha maivhara sanhasi andika zvikoro zvichivharwa samangwana maigona kudhara mabhodha maikwanisa kwenzi chibuda muende kumba nhasi andika vanobva kumba vaya mangwana zvikoro zvovharwa, right. Saka tine mumwe musikana taiwirirana naye wataigara naye tasheya naye mumadhomu imomo ndokubva afonera anga ari mwana 1 akatsvagwa chingori mwana 1 ndokubva audza baba vake vanga vane namai vake vanga vane mashopusi kunonzi kwahama kwachirumbadzi samwedze uko kwaikunanasiya huko yameno ndekupi kokoko ndokwanga kuine mashopusi ake vake vanga vari businessmen vaimbori headmaster vakabva mukadzi ari ticha vabva vazoritaya saka vanga vaita mabhizinesi avo vaine mabottle store vaine mashopu vaine chii mozati kudhara zvoti zvaityisa zvaidyisa zvokuita mashopu nechichi chekumaruzevha saka vanga vatori businessmen aitosikanwa ndobva avhara chikoro musi uyu ndobva akwira aenda ndokunokwira bhazi rake rekuenda kumusha akwira bhazi rekuenda kumusha ndobva asvika akaburuka nzi bhazi rakambofa here murodi ndobva vaburuka usiku handiti aburuka late pabhasi stop payapaya hari muzati pabhasi stop mazhinji tine masada anongogona kuburuka kumusha panapa wofamba kana kuti 5 kilometers manje kune vari kufona regai timbotora edu vari kufona tozopedzisana nyaya kana vachinge vainda right. Hello Pauroi. Hello dear. Taswera sei? Spera nada kusheo yangu nyaya. All right. Ndiri anopinda relationship. Relationship yangu yaita serious. Munhu akuda kutorora zvingobva zvipirira. Ndatanga kuzviona pandakadana nemukomana kuZimbabwe. Aire musoja. Saka aindipa mari yake. Masodaro aiora musi wa15. Ndodzera. Tukunzwa. So aindipa mari yake pape aingobvisa mari shoma oti ochengeta mari yekuti asiye kunokuroora. Ndikaichengeta ndozoishandisa. Usina ndaichengeta mari yaya kusvika yasvika payaingoratidza anogona kuroora chero yasarawo zvavasingasi ozopedzisa. Chikanzi kumusha kwedu hakuna dzimba dzekuti unogona kusvikira worara, unogona makitchen 2 saka ngativake bedroom kunokukwana pekusvikira. Ndikati okay it's fine. Musi wa15 wega taipinda mutenga building material. Kaflat kaibva kapera, kabedroom ka 2 bedrooms vakapera. Zvikanzi zvichiudza vanhu vekumba kuti aveka se ndakuya. Futhi ndakatomutombisa kuna mbuya vangu vaiurirana zvekuti nambuya vangu. Mari yaungana zvese everything zvese zvaipa nzvimbo kuti musi wakati tikuita se tiri kuuya. Ndobva ndafuna kumba. Hera atorongwa zvose zvagadzirwa. Saturday yacho ndikufundira mukomana achabati foni. Ndikati ndigume kwamboenda kwambofamba zvake siya fundo zofunda. The whole day Saturday kana kubata kana foni. Hey. Mangwana acho Sunday kana kubata foni. Apo vakagadzira musho. Akazongosenda message akati I'm sorry zvakoshamwari ndaona munhu musikana kuroora. Just like that. And sorry ako. Anga muone kunguva isikana. Anditondoziye sisi. Apakanda ne 3 years mana. Apa mari isi mangamupere mama kachengete. Akatotorwa na deputy wacho akachima kuti chunza mari kunokusa zvokuda unoita sei? Kutonororo. Ndakatovapa mari. Anga ndakasina kuzvironga kuda kushandisa here kona. Kana sisi med. Kana. Amazing. Hey. Zvese zviri order simwe ndakashandisika munoziva chiri nanhasi soka ndokubva muzana kuita setudzwa dzungu. Akatombodzima foni yangu kuti vanhu kumusha ndibvunza kuti kutoidzima. Apa vanhu vakaungana. Zvema kuti zvewani ndakaitodzima zvemamanzi foni yangu kuti isatombokuudza vanhu kuti vasi. Sisingaenda kudza kuti musikana akanororwa asina kana 3 months akane mukomana uyu. Akachata white wedding nanhasi mapikicha achingori muFacebook. Nozanga achingobataisa semapicture white wedding. Hey, uningwa kuti apa dena ndirini, ngere ndirini. Akanopinda kunorara ndaiti ngobata nzoti yake. Akachata white wedding. Ndopa akazoya kuFacebook kushanza sura yako zvakangoitikawo ndotofila kuti kuti it's fine. Asi pana kuna pictures zake soka. Nemukati vana tu vakomana.
upenyu hwekutovafambira panoti ini muri kungozvemberekana nhasi and haazi reva kutanga marelationship angu esando zvaro ndandoda kubvunza ndinomborota kumboratidza kumboroteswa zvo zvinokonekaka ndichingorota zvetongo rumwe voice nechingoti mukadzi akabata mbiya uyu akamondera mucheka weredhi mune masitari vanhu ari mukati memukemo saka zvinobondiconfuse kuti zvinomborevei ndopa ndakazoenda kuna vamwe vekumugodhi zvavanobatsira zvikanzi uchiri kuchikoro hapana chimwe chitiko chakamboitika here munhu akafa sozozomvana kuti ndakambokanga munhu anazofunga kuti pane mukomana aipenga vanhu aingopengereka chingofamba mukomana paunozvisungirira mumunda medu zvisungirira atofa kana akazvisungirira ega mumunda menyu zvinei nemi izvozvo timutorwe but ana kuurayiwa akatite masivanda ari kunzi aipenga futi mutorwa kafuti samuri mutorwa paya akazvisungirira hake pamunda pedu imhosva yedu aiwa kana pane mweya uripiwa kuda mukadzi kudidiri ndimi makaura handiti munhu yamuna ukama naye akaurayiwa nemunhu weukama akabva nomusi kozi benzi rinozvisungirira nange vamboshunga sei zvisungirira benzi allright asi mukadaro kuti pamwe anenge akaurayiwa neukama mupengo aingochifambira mupengo agofunga kuzvisungirira kuzouraya benzi patori nechivanhu chinzi ndinoda kuripiwa chichii saka saka kwai ndiye ari kuti anoda kuripiwa kazvouraya uyu anoda mukadzi saka iwe ndiwava mukadzi wacho anogozoda mukadzi seiko iye handiti hwani haisi hamuna ukama naye akachendeke kure patori nekaukama karipe ndeke kure akasike padhuze kekure kutsotsa atanzada kuripwa munhu akauya inini chero akasvongopinda mba mangu kana kuti ndiri kugarawo zvangu ndichitogara naye dai anga achishanda dai mamati kana kuti aishanda pamusha pedu kana kuti aidai so pamba pedu ndobva azogumburiswa panozviraya zvaviri naye aikuita mabisjob zvingozve ainge ari mukomana ingo aitopenga but otukatauna aitonzwisisa imi hamuna kuzonyatsonzwa here histori yacho kuti chii chakaitika hapana kakupesana kakamboitika here kana kakumunyima akashanda mahara mari yake kamwe mushonga unobata pane chiro ndakagaisa pamwe kuda hamuna kushandiswa here pamusha penyu akashandiswa akasabhadhagwa akauya kuzozvurayira mari yake iyoyo kutanga pakatombocherwa mugodhi unobvafira mugodhi saka kune ngozi kana pane munhu akatombofira zvemugodhi asiri waukama mukanauripa ngozi yacho ndichiri kuchikoro ndizoti zvakambofamba aiwa chitori kuchikoro aiwa makaparirwa dachiri munhu awira mugodhi hatinambopedza kana 2 weeks imba bva yatsva tiripo patakatovata tiri mumba nemunhu wangu utsi uri kubuda chekubedroom kushi kufamba sei imba yakutobvira ndizotakabuda sei nemunhu wangu hatitobhuzina nhasi ngazvibvira aiwa ingozi munonamata munonamata nekuti zvinenge zvakuda kutoti zvinowanzotizira panenge pari wiki saka ini munhu uyu hama yenyamburuti ndeyekure pekupeka uyu kuzvisungirira uyu kumusi wake ndekudhuze nekwenyikoko mutomuziva kwanobva saka munofanira kuti muine munotsvaga kuti chii kasi kuti kana pakambofira zvemumwe zvemumugodhi saka pamwe kune zvemumusha menyuwo zvirimo zvakakomba vakati kunofanira kuzvisungirira pakazofa mugodhi imba ndobva yatsva saka unondochoto zvikumbofamba sei imba yakatsva nei hatitombozivi kungobvira kovzi vakati vaibuda vachienda kumunda kuma3 kwakuto vakasiya kendo riri on vasina kudzima kendo vabva rabatira saka kana pasina kudzima kendo tochimba yakapfuta here guys kauti kendo ndo rakapamwe rinogona kungodonawo gonagobatira sezverimba asi nekuchidza hapana kana minda yangopfuta pasina kenduro
Samaasbestos idzodzidzi. mabesi zvese anotsvawo asi kuti pazosiya kenduru kaapa kependuru kabatira chero chero ukangosiwa chirinototsva. unongobatidza. Clara, uyo wamari kuti airwara nepfungwa uyu chazvinozoipira ndezvekuti mweya uya wokupenga uya uchazikanwa kunzi mweya uyo wakabva kupi. Saka kana zvakudzoka kudaro afa kudaro zvese zvinouya zvakasvika kudibira zvese zvakadaro. Asi dai kuri kuti hanamboshanda pamba hanamboita saitaiti ibvai matongokanganwa nezvazvo, hamuna ruoko rwenyu pazviri, hamuna kana dzinza renyu harina muko, munokuti munhu angangoya kana kuti ofunga zvake kusvikodjambira mujerahoro mangu osvikozviurayaiwa. Ina handina mhosva yandendinayo naye. Handiti handina zvokwadi ndongoti ndidagara ndine mweya wangu kuda zviuraya hangu ndongoona mumwe pamba pane zimuti ndotega ndingozviurayira apa ndotopinda ndozviuraya vanhu vaivototsamba nokuda kwangu motorege ndozviurayira pamazivanda ndotosafa nekuda kwangu no kune zvakaitika zvemusha menyu tongoti kumamisha nyoka dzowanikwa akutonorara kupinda kuti mona nyoka iri pamusoro pembiti yakasenza kudai iri black man kumusha kwenyu pakupinda saka saka kutovatikizva ndekupi kumusha kwacho kwabatwa kana neurombwa zvese ndekupi kumusha kwenyu kune history yenyoka idzi dzeva black mamba kumachiko kuma prazi mukatikati ya watokusati kwandogara but mazuva acho kuchikoro aipamba pedu waikuti tingodaona ndakakasakuona here tinongoti dzedze musoro tonongona pachivanze yakangoaso pachivanze imiyo nyoka inongoonekwa just like that. Nyoka inogona kutogara musingatombosakani naye pamusha penyu musingamboziva kuti itori imweni tore churu chayo yakatoita mwena wayo iro one day ine mistake muzongosangana naye but kuti uzodziona every time azvizoda kana pasisiri ngodzi pane ushereketwa munhu waukama akaishereketa pane pazvakambotaurika kuti sekuru wangu inini pane mukomana anzi wavaiwirirana naye aishanda mupurazi remurungu saka mukomana akaba mombe ndobva yabvadzi pasekuru wangu kuti chakachengetera mombe idzi pane chazosiyiwa basa rozoyada kupiwa mbija nditoro chianzanzi 7 sekuru wangu wakabva atonyarira zi mukomana akazvakati chine paiti zvatakawirirana zvikanzi ukanoda kutodisa zvinhu izvi noenda sei inokurevera kumurungu wako vakumublackmail mukomana akangoti mugara aifika pamari kujoka aisachingodzoka kuti ada kutozinokurevera manje kuti handisi kutomboseka kanzi ora tichazoona ndakangonzwa mani kanzi richokwadi vakabva ramba nadzo mombe dziya dzemukomana uyo saka handizive kuti ndizvo here handitombonzi zviso zvombofamba sei pakapana uchereketwa hombe chaihwo uko kune uyo wokuzvisungirira ini pari kundirambira ini pari kundirambira saka iyo nyoka dzine basa inongosvika ichinogara pabhedha pemunhu yonokwira pabhedha nyoka yakwira nepi yakwira sei pabhedha yakwira sei uchereketwa uyo nyoka kana haimbodaro zvombofamba sei vakomana inyaya dzeuro vane vakabata mumusha penyu mune musabzikwela kuti ndimi akashereketwa kana kuti iye wacho mombe uyo akaenda kana soto zvaakasota saka zvimane makore manga muri kuzvichii G30 zviG40 muri kuma G30 G40 pamakore mid 30 saka musati maroorwa kubva ipapo nanhasi vediwe unotomuona mwaaserious introduction yanototaurwa introduction everything zvese takutozikanwa umba kwavo yakutozikanwa umba kwedu zvese zvese unongona kunhangonyarira zvi asi po pamune muchidanana pamunomboitawo zvelavhulavhu chaizvo here chaizvo kutoita maintroduction chaizvo aiwa pakudanana pamunoita bonde achitofarawo kuti ane zvazviri kuitikawo muchitonyatsofarai papa hapana saini inooneka muchitofarawo muchimunzwa iye achikunzwaiwo kudakarirwa uyapa kuda kutonoti ndakuda kunoroora manje ndopazvibva zvaganuka pazve zvave serious pazvi pavetongoganuka munhu achatobatiki pafona atotara achatomuzwisiki akutoona sechimwe chinhu watokuonayo kuti ayoisiya chimbosara nemishamwati ndaona ende vanhu vese vanoziva ndaona munhu wangu sori apo saizvozvo just like that zvatopera hey
ndakaona munhu wangu ari ndaona munhu wangu soro rako zvatopera unenge uri mwana mai mwana unofira zvinhu zvausingazivi mai mwana hauna chaunenge uchitomboziva mai mwana unotofira izvozvo mai mwana hauna chaunenge uchitomboziva sezvimbofamba sinomushaya saka ndangoti arega ndichingozvidhara zvangu takadaro kunze kune matambudziko kunai asere so ukaita zvekumutizira ukaona mumwe wezvinezvi woita zvekutizira akugarikire wakambozvizama ndakatozvisa vakatsukisa akugariki anenge achirina sechimwe akutombogariki hondo after hondo mafight after mafight akutombogariki ndosvika ndatomubuda ndega anenge achitoona fesi yako anenge achitoona dhimoni mai mwana pandakambomverenga here uchinzanzi kana ukagadzirwa izvi zvekuti wakaroiwa izvi kana kuti murume akaurisa anogona kutoona dhimoni rekuti rinenge ritori nenyanga dzakamira kudai kana yehwai chai kana kuona shumu ndenge ndatomudya kudai so chinhu chasakanatomboita chasakanambobata wotorawo zvezvokurwa zvezvoti ndinafira mhara nditori problem kuvanhu ava ivo havazirongo iwe ndiwo notone mweya wacho wekutenderera iwoyo saka pamunombonogara ipapa pamatizira ubate pamiri hauna mwana handitombole chero ndikambobata mwari kuti vana venyu vanorarama kurwadzisamwari mwari ndaivabatsiramotitsikireiko tichingorarama kurwadziswa kudai chipepo chedu pano panyika ndei pane mazera acho zvava zvinenge zvaita unonga unyatsofila kuti ndakufanira kunge ndiri mumbawo sevamwe tora kukola ndifunga pamwe izvozvo anotoonekwa pamwe iye akatitwa murume tichemaswanda anenge akatitwa murume kuna umwe ari kufonera gaitifonere bheki anenge akatitwa murume kuti anenge asingatozvioni kuti ndakatitwa murume but akaitwa murume ikaitinzwe zvinosiririsa zvousatiti kudaro dai vasunungurwa vanavo zvakaoma haya uyu inonorwadza paurongwa zviri sei makadii sisumere tiri raiti muri sei tiripo makadiwo makadiko tete maswanzi tiripo makadiwo imi mainini tiripo inini nyaya yangu yakamira so ndakaroorwa 2008 kutoroorwa kutobvisirwa mari ndobva ndachata asi gore harina kupera imomo ndakatozosvika pakuzvara mwana ndatorambiwa kudhara kana ukada kuti ufunge reason yacho yauri kurambirwa hauioni hama dzachona dzakadya mari hapana kana akazomboda kana kuti amire newe munhu warambwa paune nhumbu munhu akungoti handichada mukadzi chii chanetsa ndatopekerwa mabhegi nemadzitete ndatodzoserwa kumba kwedu kana mhosva yachona kuti uizive kana nanhasi handiizive kana kuti ufunge kuti problem nekuti ndakanyatsororwa zvakanakisa chaizvo izvo zvekutobvisirwa mari ndobva ndatochata gore harina kana kupera munhu akanga kuti achada mukadzi ndaakungotenderedzwa ndaiswa kuno ndadzoswa kuno ndaiswa pano ndaakungotenderedzwa anga si playboy kana munhu angatori nebasa rake rakanaka munhu angatozvishandira mushe mushe anga asiri kana playboy zvekuti pachona pakadakatozobvawo akatozotorawo nguo kuti atozoita mwe mukadzi
vari vese vakazosiyana nemukadzi wacho ane saka ndambobvunzawo kuti asi played here kaunhu hwake nokuti umwe unogona kuva uri kuhuruka nokuti apedza kunotaura kuti handichadi asitambisa munhu kuti handichadi zvimwe zvatinodza kuzvinzwisisa kuti munhu nekuti vamuzongonzwawo mashoko ekunzi iyeyo asina kuenda kuchikoro uyu angaroorwe nemunhu akadzidza kudai so akamuwana kupi dziri hama dzinenge dzaakungotaura saka hauzozive kuti hama dzinenge dzaakukuroyawo here kana kuti iwe mweyawo inenge ichikuteerawo here asi zvinhu zvinongoshungurudzawo zvinoshungurudza saka makazoroorwa futi here zvino kubvira ipapo handina sei handina ndingati kudi muri kushaiwawo hanya nazvo asi pandakaroorwa 2008 ndaive ndiri mwana mudiki asi maboyfriends unotoita ndoita zvangu maboyfriends but muzongopedzera wakutongobhoikana nemunhu saka iwe ndiye une spiritual husband saka kana waita maboyfriend aya unotovata nawo unotorara nemunhu siswe zvichitokunyatsokunakidza unotoitawo relationship inotombolastawo 2-3 years but muzongoitawo give up haataure zvekuroora here waunenge une relationship yake naye wacho panguva iyo anombotaura here zvekuroorawo vacho vawakapinda navo marelationship after marriage wo vanombotaura zvekuroora saka iwe ndounoramba kana kusi kuti unoramba zvinhu zvinozongochinjawo nekufamba kwetime munenge matota kana matointroducana zvinhu zvaakuda kuti kungoendeka zvinhu zvinozongochi asi ndogaya kuti matete masanda mazivanoka varume mazivano wafa kutomboita 2 years uchidanana naye asina kukuroora nokuti anenge achitokudlaka ukangoona kungoita gore cheteka uchingodanana gore chitu anokuroori guys chokwadi kuti beki style akuita dogi style akuita frozen chicken akuita masai achakuroera chicha chona guys inini chandinotoziva chisimeni panguva yedu yatiri kutaura iyoyi payakanga iri nguva yeduwo isu taitonzi kana kuti unotoshamisika pamwedzi ne1 month ini muchato wandakazopinda wachiti uyo wokutanga uyo wandakaroorwa uyu i3 weeks ndokunoroorwa uyu wandakapinda muchato wechipiri uyu imwedzi because ndirikuremember wanga uri musi wa31 iri tichitamba goredzva tichinoti 1 January musi wa3 February aiwa ndakanga ndatobvisirwa kudhara ndakutonopinda mba saka izvi zvekuda kumboitana ndini baba ndina amai izvi mukamuchovha kudara anenge asvipa mwoyo uchimupa uchimupa nai ndiudzei agozokuchichinyuwani chii masara ese wakudumuka wakuwa wose uchagopiti uyakuwakuochii kana une munhu odananaiko zvine zvimekasva kuti pa6 months watonorogwa hani muri kundikawandisa kana 3 tanga kutobvunza kuti tiri kuenda nekupi nekuti kawatika masairesi anenge atopera kapa zvizvinene muchitodlawo futi akapee muchidla muchitodla achagodei guys ukaona nekukona kwiko zvinoka uchikuita 4 months dana nemunhu itobvunza kuti unondorora rini itobvunza kuti tafuta zvemarriage pano usanonyanya kushandiswa nokuti akazara anya kungokudigita guys unopurunwa aichabudiwakaroiwa iwe usina zvakaomasoreakomudikana nemumwe obvarorobva kuti ndandapedza 3 years naye but azongona musikana wadanana naye in less than 3 months amurora kweiinga ndaroii ngambuko apedza nakoko uku pamwe anga achinyimwa uku maona anga achinyimwa problem achona ndinofanira vagone kuramba kane chinhu vanoti vanenge vachitodawo sex yachona munoona zvavanofungira ivo vanofunga kuti kana ndikamuona nhasi ndikamupa ndobva ndatodine zvese zviya zvavanotaura vachidzidzisana zviya zvezvanzi zvananhingikiana kwanozoenda azoti unokokotwa kusara wakokotwa kudai somuntu wese ukapera kuti ndeye mhando yepamusoro ka paanobva achienda pana hezo apa hanimona kana kuya kuna tete mhando yepamusoro hanimona
plus vanokomazva nevamugoni kuvhara makumbo kaini iwosi havagoni kuvhara milenje yavo kuti vati tavhara makumbo edu kudai mukanana nhasi yakuchakusangana vatotorora mose anenge achadei isai kuvhara makumbo gaisa itomboramba kana kunyengwa gaizaaambaambaogotanga mwedzi tichiramba gaisi zvokumanikidzirwa izvi nayasikana tichiramba tichitomuda gaisi tirambisisa tichiramba ndozvataita kuti ndamonwawo rwoko kwete kuti kungoda yadana kukumura wega wotongoti kadabukaaasada kutondorohwa ndozvisara kuseri kwemota kubackseat kwemoto tondorohwa backstyle hanzi achauya chiti achandiroora iyo inoda kuzotarwa chirongwa ichochi chinoda kuzoti vapote vachidzidziswa vachionekwa nekuti vanobva vada kutoita kungamheno problem chero zvimukoro zvisabara kuita zvacho izvezvi zviri kwamazano izvi chinenge chichitoti iva hautidi kuti ndiprova kuti unotida pataneni hanona saka vasikana apindawo muruda anyura utongoti rega ndimuprova ndomuda rega ndiyungova chaneni but shuwa pamwe pachona pazvikodzeri kozi ende zvikone izvi zvisabara kuita izvi pazvinova chanadeka zvinorova makona ese chete kunyatsa kumeka cho chakokota shuga yose newosukwa kuita kuprimwa ipapapaka munozviziva kuti vada kutipirwa avo varume vacho amazon vakuziva pakashandiswa nepasina kushandiswa kana musingazvizive amene henyu vanokokota giripi rese rinopedzwa giripi kudai wongove mutserendende ngederere vasikana kuita kunge nanzva hazvidi zvinonzi tiri mabharanzi tikataura kudai hatina zvatinoziva chengeto pamwe pachona kutodyiwa bota kuri nani unogona kufa nezhara uchingoti ngaandiroore aiwa kana usiri kuda hako kuroorwa pane pasina chakaipa asi kana uchida kuroorwa sunga hazvinene kuti une mwana kana kuti hauna mwana sunga wanikawo chine giripiwo giripi iya pachirungu giripi tunokokota mativi ose kuda kupedza giripi wese uyu wopera gaizi unosukwa havasi kuita zvokutamba vakomana vacho zvakaoma regai timbonzwa mumwe thank you very much kola mira timbotora mumwe zvakaoma imi mamoyo iwe zvakaoma zvakaoma haiwa pakaipa zvinotsiririsa futi ayaya sikana imi vanava sikana ndozvikusangana nevana ivo mupurana hallo dia hei kuri sei ndauyawo neyangu sisili yekuroiwa kuti asagita muda wechituru ini ndakaroorwa ndiri mwana mudiki so nhumbi yekutanga yakabata zvakanaka ndikati zvaaonoo so murume wangu munhu wekutanga akakurira kumba kwana mbuya akakurirwa kwana baba saka hama dzake dzakazotanga kumutsvaga yatoone mwana ane2 years mwana wangu anga atone 2 years type. So I remember sisineli pane day rakatanga kuya tete kumba kwangu first day ndaita washe ndawacha sineli pavakaenda handiti ndakatoga ndipise washe ndisemba so ndaibvisa mbichera ndichisa mumba kuzimbabwe vakuzorongedza hembe ndikaonoti pane sketi isipo apa ndaiifarira sketi kusingaiti simeli so ndakanotisa kuti pane hembe isipo pana angoti you never know zvekuti muri kugara muchiloja pamwe hembe yakaita se yadona yatorwa tikazvignora sineli ndofuna ndangopedza gore mwana achitena 3 years kuda kuti nhumbu yekutanga yabva ine 2 months kati zvinowanika kuda kuti yechi2 4 months yabva zvinowanikwa yechi3 sineli ndovana kanzi aiwa kuchipatara kuda ndikatimbotarisa chibereko chako kuda maybe waita yavanoti panoiti pane zita ravanoipa kuti maybe muromo wechibereko cervix yalusi inoti ukatanga kunyorasa ndobva vandita
Arisa ndibanditi hazvisi zviri right. Paunoita nhumbu uchingoziva kuti mwedzi wekutanga uya tigozama kumbosunga paise pane special yavanoti chirurgical. Ndobva ndaenda nhumbu ndobva yasvika 3 months ndobva ndanosungwa smell. Nhumbu yechi3 or 4 iyi. Ichisvika 5 months no heartbeat hapasi. Vabvisa zvechinai. Smell ndobva ndakashanga kuti zvauda kumbofambirwa smell kwese kwandaenda ndaingonzi makaturirwa hembe ende munotoiziva mune hembe yenyama yefarira makatorera smell zvakambozama kuda kuzvifambira kwese zvaingonzi kwababa like hama dzakamutsvaga idzi ndokwakatooma dei akatogara ake asina kuziva hama dzake zvazvita smell zvakatoramba kugadzirika takazama smell takazama kusvikawo zvekuti unoroti ndakutozofanira kuramba ndichiita smell pedzisa ndatozongozvisiya ndaona kuti ndopedzisira ndafa kusvika pakutomboita nhumbu yematwins kusvika 8 months smell vana kushandiswa hapana kana problem vana havasi kungofema chete vangonzi havasina heartbeat asi kwese smell kwaingotaurwa pinhu chimwe chete kunzi makatorerwa hembe smell zvakaoma. Iyopo wakazoziva kuti ndakatorerwa hembe wakazorangarira kuti pana tete vakatora hembe wakadzama kuenda vaire kunokumbira regerero zvinoita vamwe namachira nechii chinokumbira regerero. Zvimweni zvainetsa kuti hatisi kunoziva zvinoita maprofita havateuri zita remunhu vanongoti makatorerwa hembe. Ini ndiri kunyatsoziva musi wandakashayiwa hembe saka kuti uzoti unoenda unoti tete makatora hembe. Aiwa hatinoziva kuti kwangodaro kwatopa mauroi hausviki kuswedera mudhuze navo zvakatoramba smell nemurume wangu zvakaramba saichi kumbofamba ndega kumba kwedu ndo zvaingotaurwa kwese smell zvaingotaurwa izvozvo mwana wechitu akatoramba smell zvakatoramba. Muri mose nemuri macho takazosiyana tane 11 12 izvi zvahasati atombowana mwe mukadzi ndakatongonzwa takaita mukadzi akaita ikamba yakane 8 months. Makasiyana nepamusana pei chaive pane zvimwe zvainetsawo munhu anga ari abusive hazvina kusiyana nenyaya yemwana iyi nekuti iyo anga azvigamuchira nokuti pane pekuti smell munhu anogona kuti pamwe zviri kubhomba kwenyu but aitozodzoka akutochema pamwe pacho kucha nekuti anenge achiti pamwe tichaenda ukutombonzi vamwe zviri mumba kwenyu unoona zviri ngonzi imi baba imi hama dzenyu maisa maitofanira kugara muri kwana mai kwababa venyu kwakatakura zvisingaiti smell zvakaoma. Yo saka ndeupi musha usingunotisa hatina haini uri kwei uti kweda hakunawo zvinonetsa uri hakuna smell izvozvo unenge wakutotya kurorwa smell unotaura sehistory yakadaro right kuti ndakamboita nhumbu dzakawanda kudaro une muchumudzirei wewe unongotaura unongowazvibvunzwa nani zvaita sei kuti ufarise dai kune dzimwe secret dzekuti unofana hadzo vasikana hanti muri kunzwa imimi vasikana vedu vari panapa padiaries panapa pane dzimwe secret dzamakaita uko dzokuti makabvisa dzimimba handiti vamwe mukachereradzana uko hazvitaurwi kana muchinge marogwa kunyumberejista munza mapere ida unozvishandisirwa mangwana kana munhu asingasa kuti ndozvaanogona uya nazvo zvokuti uyu achiudza hama dzake akabvisa mimba uchu handi matona saka pakutua malavhidhavhi paya muchinakigwa muchibatwa muchidini zivai pekutaura muchigumira kune mwe secret yako wega yekuti ndeyemwoyo mako ida naye kuguva iwe muridzi wayo usaudze murume aisi hama yako vari pabhedha pai vanodurura vanodurura kana chikabatwa zvakanaka takakudai bvisiwo muromo kudaiazodai oumana mangwana zvinoshandisiwa vanotaura saka murume aisi hama yako gaizi gara ukaziva kuti aisi hama yako mangwana kana agutene zvakwasingasakudi awana mumwe anozotaura chinoudza anonoudza hama dzake ndiye zvisingazikamudi hama dzako dzake ndiye anotovaudza kuti uyu akakudzai anakusemimba upi uyu uyu angakaita mamimba 7 dzikabva uyu utonzi watodhamba watovedhiramu vanenge votokudaro hama saka kana maenda kunorogwako know what to tell even your husband ziva zvokumuudza pekumuudza vachigumira
Saka mudzataka bhatana John, ikazatana Peter, ikazatana James, muntu unotsamuzana nonodzama dzake kuti uyu anoguva rume vakamuvata tractor train inozara. Vana ningi vakambidza uchazviramba uchikudi. Murume kana aona hama dzake zvikuru sei anoonere guys. Hamuti vanhu veva vakaita sei. Kana hama dzake dziri padhuze kuti anoonere kuti ungachabvunjira sikiriza munenge muzera dzisachimuudza. Saka mugare makazviziva izvozvo. Simeli imwe uri nezvekuti zvandakaona nemaziso angu Simeli ndikapupura ndauya kunoku ndakabva ndikauya kuSouth Africa. Takasvika kunogara neimwe cousin sister yangu, asi cousin sister yangu yagara mumba magogo. Ugava mukadzi hanzvadzi yamai vangu. Saka gogo vanga vasingagare pamba, vaigara kubasa. Kumba vaiuya kana kuti kawafa mwedzi. Saka vangoti hazviti kuti mumutsvage imba ingogara imomo. Munoziva zvemumwiri Simeli mune muchingonzwa kuti gogo vanobata but inini hazvirambira tazvibvuma Simeli. Mumwe musi ndobva vauya gogo vauya kumba kuya. Saka taitouya vairi 1 bedroom nekakitchen kadiki. Saka taitorara tisi pamubhedha uya tisi 3. Ndobva vauya Simeli ndofunga dzakuma8 takuti tadoenda kunorara Simeli. Ndobva munin'ina wangu ndobvaenda mutoilet. Saka ivedetsika iyo cousin yangu ndaigara ndichimutsiura kuti iyo usati kana wapinda mutoilet handiti unoita weitoregedza kuflasha unenge uchizviitire ende yanga itori tsika yake. Ndobva vati achibuda mutoilet Simeli ndobva vapinda mutoilet gogo havana kuvhara dhoo manje vakasiya dhoo. Simeli mutoilet pachemba ndinzwe munhu ari kuti kugeza kuzasi kwake uko. Muchemba Simeli munin'ina wangu achangobva imomo tikati kudzi uya pano sorry ndakutaura ziti. Ndikati uya pano yaunzwe zvatiri kunzwa kuti ndizvo here. Ndobva auya ndobva ati sure. Ndikati ndakambokudza kuti usapote uchiti ukapinda mutoilet hauiti sehaflash. Ndaitomutsiura nyaya yekuti uya hangapote kuti ndaiti pane zvinozoitika. Akachema vakabuda kunogeza vakamuona akagara pasi vachibuda kunogeza neweti yake maoko avo akatotuta. Akachema akati gogo zvinorevei zvamuri kuita izvi. Mungati ndabuda mutoilet akachema Simeli akachema zvekuchema zviya. Ende kubva ipapo nagogo yavo vakabva vachoti matipfuma urwi. Nanhasi hationa Simeli vakatoti matipfuma urwi kana muchiti ndageza nei. Asi takatovanzwa Simeli kutovanzwa vachitogeza neweti yemunhu muchemba chaimungisa ruoko. Iye yapinda mutoilet munhu rudzivo sei asina kulasha weti yake. Itsika yaitongoita kuti manheru akapinda mutoilet aflash. Ane uchapa. Zvino yezvo weti agezeswa nechemberei. Ane uchapa hwakafindima. Alright, Kola, thank you very much. Mazviwa kagaisa. Kana muchinge mapinda mumatoilet muna flasha weti dzenyu. Ane muri kuziva kuti umwe uyu akatogezekwa weti yake nateta nemutoilet imomo. I can't call on live asi yangu. Alright. I can't call on live asi yangu nyaenda tiveni kuzvileti 30. Asi ndinongowana murume, ndinongowana varume vanotodawo help. Varume vanotodawo help zvokuti chero ini havana chavanondipa. Unotoona kuti murume wacho varume vacho vanoti ndinazvo. Chero ndisina vanotorelaxa zvazvo kutotemba kuti ini I will sort myself. Asi ini kugomuramba unotoona ane mumwe waanoitira zvinhu yeti ini handina chandoitirwa. Uye kudanana within 3 to 6 months zvatopera. Asi pane vese ndine one anongondida asi ndozviziva zvatoveka ku3 years. Asi kuti ashande basa hariwani. Asi pandakatinga kudanana naye aitoshanda. Saka musikana uyu ari kuma 30 kuma late 30s maybe 38 39 kokoko anditi ari kuti anowana varume vanodanana navo but varume ava hapana chavanenge vachimupa zvachose kana chidanana navo vanenge vachitotemba kuti iye musikana uyu zvese ndiye achakavha hapana chavanoburitsa then anenge achivaitira zvese vakasiyana andoziva kuti murume uyu anga achiitira zvese akuitira musikana zvese anomaona. Iye hana nokona kupuwa mari nevarume anongodliwa iye nevarume handimaona. Saka hanzi vanenge vandaitodanana naye aichonida nemwoyo wese tatata ne3 zichidanana hanzi murume uyu anga asingawani basa saka aidla mukadzi musikana uyu. Saka paakangosiyana musikana uyu zvino akushanda mukomana uyu akushanda iko zvino akutodiwo akutochengeta mumwe musikana. Saka mweya wake mweya wekuti haakwanisi kupiwa mari nemurume haakwanisi kuchengetwa nemurume iye ndiye anongochengeta varume.
ndiye anenge akatanga paipai vachionana paipai what do you do for a living obva atanga kudonongora achitaura yes achitaura maamaundi ozombofarisa zvezve zvekuti rege ndibhupa kana kuti present kana kuti chii vobva vatojairira havazotombokupa haakupi itoto handina nokuti unosukwa unodya wakasvina sedemba yes unosukwa ndizvo zvikuitika right hello kola kokonyuchi hello kola hello kola hello okay taskara maskara sei kola taswera haina ndangosheya kuti uroyi unogona kunge uriko zveshuwa ndakamboita dambudziko kare ndaita dambudziko kare ndakaita dambudziko nemurume saka murume uyu akazoishi takarambana sitakarambana ndine pamuviri saka paraini kwedu kwandakakurira kuna vamwe mai vaindida kubva ndiri mwana mudiki vaingondida munoziva zvokuti uri mwana mudiki asi uri kutamba nemunhu mukuru saka ndakabva ndadzokera kwavari ndikavaudza secret ngati aindoda kubvisa mimba because ndarambana nemurume ndine mimba uku ndine mumwe mwana ane 4 years saka kuti ndidzoke kupamba nevana 2 hangisi kuda zvikadawo right enda unotenga hufu unotenga chimera unotenga ndakangana zvinhu zvakarukweza vakanditarira zvinhu zvakawanda nyemba unotenga ndoda kuti uzoya panapa usiku kumba kwavo ivo kana waya panapa usiku ndoda unozviteerera padhoo kumba kwenu kuti mimba ibve okay saka setika ndezvekuti zvoni ndakazoudza tete vangu ndofa vakanditi mai we wabva wakutamira zvikanzi zvoni uruda kupiwa uroyi uruda kutopiwa uroyi hakuna mimba inobviswa zvokudaro hau ndavhunduka kuti tingonocherwa kwezviri zvizo mimba yotobva amen zvikanzi hakuna mimba inobviswa zvokudaro uroyi uda kutopiwa uroyi uye wai kuzviteerera pakati peusiku saka ndobva vangonditi usaenda usadzoka usadii ndobva ndazongoenda kuna mai vandangonyepa kuti mama ndakatadza kuona ndazotevera handina pamuviri nokutozongosiya kwandakaita ya pakaipa aiwa maita kuti ngoro yamusesa mabhururu wenyu vaindida singaiti iyo chaine uroyi nyika yekupiwa uroyi muichenjerere guys pana vamwe maiyo yekusiya vana kumanext door pana vamwe mai vaingojairira kuti everyday vainda pane shamwari wavaiti shamwari yavo iyo dzimwe shamwari hatichiti shamwari dzedu but tesiri shamwari nadzo handimaona ndione uchingotamba wega vachingoenda chingoti shamwari ndiri kunantsvaga basa ndikusiya mwana wangu ndikunatsvaga basa ndikusiya vachingosiya mwana wavo pane mukadzi uya achingosiya mwana wavo pane mukadzi everyday mukadzi akasvika pakuti one day indanetsa rongo richindisiyira mwana waro everyday vana parichingoenda handimaona ndobva angotemera mwana yanyora kumusana dzeuroyi saka anga uchinanoroya nemwana uya mai mwana handimazviona mwana kukura achinetsa topanduka kutoita zvinhu zvouroyi ari mwana mudiki achidini tichimasana zvakazoonekwa mwana yako totanga kutopinda mudzinza achida kuuraya vanhu kuti mwana yakatemegwa inyora kudhara atokura neshamwari yamai kwaisiwa kuya kwaisiwa achinzi ndichengetere mwana wangu mai vakatimuchingondichengetesa mwana rako pano ndikuda kuisira ndobva vaitsa kuti mwana uyo haakwanisa kuroya navo saka pamwe pacho patinosiya vana we have to be very careful handichika regai timbonzwa ava vari kufona kuti vari kuti chii makozo chawandisa awadhaka be very careful kwatinosiya vana kuguys kuti ukamira sei because unenge usingatozivi avanzwa vateereri hello hai maswera sei mushe ndinoda kungoda ndoda kungotsigira panyaya yekunzi uroyi zvinhu zvinonyanya kunetsa vanasikana mupenyuka inhau dzekuti mumisha matakazvarwa mune nyaya dzengozi mune nyaya dzezvikwambo kwoita vanambuya vairoya vanambuya vedu ava munoziva kuti munosara muchikura muchinzi endai mogara kwambuya endai kuhoride kwambuya muchiri kuenda kunofara izvo vana vanachotemerwa uroyi ndo zvinhu zvinonyanya kunetsa vana sikana kunyanya mazuva ano ndoda kupindura panyaya
musikana angashirika nyengwa nemukomana handipi kana sendi kana chichero yaine mari yake. Anotori nezvaakatoitwa mwana iyeyo, ane zvaane akatogadzwa zvaakatogadzikwa zimwe rakatoipa rekuti varume vagona ngoda kungomushandisa bedzi pakurara naye, but pakuti vamusapote havatomusapoti because ane akatoshinirwa. Saka ndoda kungotaura kuti hakuna musha usina zvawo, hakuna musha usina zvawo. Vamwe vana vasikana vanoneswa nembuya vairoya, vamwe vana vanoneswa nengozi yakasiya yaparwa nanasekuru makare mumusha, koita zvikwambo zvakabatwa nevakuru vemadzinza. Because vakuru vakare vaimbobhilivha nenyaya dzemiti, vasingazivi kuti miti yavari kubata vachiunza mumisha ndo yapava namatambudziko nhasi. Vazhinji vavo vakatotarisa ukada kubvunza kutarisa upenyu hwako kuti hwakamira sei, unotoona pachinzi pane dambudziko rekuti mumusha menyu makabatwa, mumusha menyu mune zvakati, mumusha menyu mune zvakati. Saka ndoyandoda hangu ndachida kungopawo pakutaura panyaya yamuri kutaura zvanhaka nhasi. Right. Thank you very much, ma. Thank you very much nekuedha kwenyu contribution yenyu maita basa. Hanzi mumamisha mese mese mune zvirimo, munenge mune zveurombwa hurimo mumamisha mese mukanzo kutarisa vana, especially kuvanasikana hanzi vari padambudziko. Asi uyo kusapuwa mari uyu kazhinji ndo zvavari kuita mazuva ano. Ndine kakati kanobva kadonongorwa kakadhikwa kubhengi zvakadai nekuda kuzonofadza iwe nekuda kudii. Saka hauzombopuwa kuti pamwe panenge pasina, sikuda kuti ndinzi ndinazvo manje. Maona unopuronwa kusukwa kudai kusara wachena kuti mbo kamari kese kosukwa plus bonus rekunge watibvura nemadirect calls andikwanisi kuritira makozi enyu mboni muri kufona muri kune dzimwe nyika. Saka I can't return makozi mafona madirect, I can't return makozi because muri kufona muri kune dzimwe nyika. Fona back kana kuti fona kuWhatsApp, fona back kana fona kuWhatsApp. Vamwe varipo vanoti takaroyiwa, takabatirwawo uroyi, takaitawo uroyi, mwana uya ndipati musikana akamboya panapa uya guys aifamba netsoka kubva kumasvingo kunosvika kungundu. Ari musikana uya titi maswari asingagwari angasotwa. Aiwa ndingati kudiko kazhinji kakuzodaro vamwe nendengetori chivanhu chinenge chiri pa anga nechivanhu chocho aisingakwiri bhasi waifamba kubva kumba kumusha kwavo kunosvika kwanzi tichi waita mazuva mangani kwai mazuva eizvo atombozvioni kuti muri kufamba kuti kudii. Aingofamba ngotokana atongosvikako angasamboita kana mazuva achingofamba achienda netsoka ikoko odzoka same day ogona kuti vati atosvika kumba. Pamwe aimbofamba kuseni musikana ya aiona zvinhu zvakawanda musikana yayo angari mwana wechidiki futi wefuma pamusoro peguva chichi makuva emusha iwayo aiona zvakawanda mwana mudiki zvokuti chakambotenga chiti tikazoona kuti no mani uyu munhu hapana tari kunyumba kuti nyaya dzake ndedzechokwadi because zvinhu zvake zvaingoita zvaingori weird so zvaingori very weird so fona ichizogaisa naripo mada kushiya nyaya dzavo tinzo nyaya dzeuroyi idzi vakamboroyiwawo guys. Saka ndichitaura nyaya yemusikana ndanchironedzera nyaya yeuroyi right. Musikana yabva kuchikoro B uya waburuka handitika pabhasitopu yekumusha kwavo aburuka kudaro bhazi handiti rakambofira murodhi. Saka akazoburuka kwakuda kuita kuzviletileti so akati nondofamba netsoka nematirangi iwaya handiti nezvefood truck zviya kubva kurodhi pamwe niko chinofamba kunobuda kana kuti kubva kupi pamwe unotofamba kana kuti 10 kilometers netsoka kana 5 kilometers kuti svike gumba remozewo zvinhu zvokumarisevha. Ndobva ati chirega ndingotsvaga pekuti ndivate ndozomuka ndofamba kuseni vanhu vachifamba hapana munhu ari kufamba achienda direction yekupi yekumusha. Ndobva ati fambe ndobva aona muti wanga wakagadzirwa zvakanaka kuti wange panopindikwa chechi yemaziyoni kana chechi yemapostori handi zvazvoti panenge pakaseuka zvakanaka nakuti panotori nemuti pane zvinoitirwa pamuti apa. Ndobva aenda pamuti paya ndobva aviga trangi rake zvakanaka ndokubudisa shiti rake handitika ndokukwira mumuti muya ndokuzvisungirira neshiti rake dariya mumuti kuti kana akabatwa nepasadona ndobva akwira paya mumuti ndobva azvisungirira ari mumuti muya udanzi ndakandisiri muti kwako kwakachena mwedzi wakachena kuti ngweza haana mboda zvokuti kuvata zvokuti udiyangoti handizobatwa nehope ndibata nehope papa pamheno ndichitamira vanhu pokufuraona parodhi wokuti kwanza kufambidzana ndobva abatwa nehope kuda munodidzadza manguva yamheno ndobva awa noise giti akati kozvekuti giti chiri kufamba zviri kufamba sei ndobva
kwandichisvinura kudai somaso kudai atinodai ndobvaona pasi pemuti paya paya tichemaswanda paari paya muti mari mavia anomaona ndobva atodai so kwanzi pano ndozaikura aiwa zvenaisijudi kwemi munogoti pana munhu amaizaikura kwouyu mishi uya ku13 uya uyawo zvibhazi andaifamba netsoka hereni mishi uya andainzi angasakwiri kana zvibhazi zvake here aingofamba netsoka asingambokwiri kana transport saka mwana wangu ndobva adini ndobva akwira mumuti nekuchisunga ndobva anzwa mavhoisi handi saka kwai ndakaita zvekuti akaita kuti titemasanda uri mumuti handitika and then uri kuzwana kutaura pasa pamumutika but mavhoisi kumafanidzaka but pane mwe feeling inoitika so like kumerera kana vhudzi kuita kunge riri kumira sokuti pane imwe feeling inenge isinamira zvakanaka inenge ichiitika ipapa ndobva aita feeling iyoyo kudai so ndobva atarisa pasi kudai so ndobva anganzwa voice ramai vake ka kuishora ipapo ndobva anzwa pakutobva akati voice nderamainingikai iri voice ritaura nderamainingi iro voice nderamai vangu iri ari mumuti tendemasanda vanhu vachisvika ka vanhu vakaramba vachiuya vanzi vakaita kunge vakakwira mabhisa so iye ari mumuti kari kunasi mabhisa vanhu vaya vosvika voburuka vosunge voisa zvimabhisa zvavo papa nezvimwe apo zvichita line voenda pamuti paya vanoungana pamuti papaya andika asi chakamunetsa vanhu vese vanga vasina kupfeka including mai vake audio ari kuti can I send an audio? Yes, send the audio. We'll play the audio. Manema audios, send the audios. Even avo vanoziva kuti maybe muri kuroya vasikana andika asi autozvidishavi riri paunoka kana ungomuka please tiudzei tinogona kutora rubatsiro munogona kubatsirikana panapa zvisunungurei pano munogona kutosunungura pano zvimwe zvacho munoramba muchingotambura because munenge muchingoti ndakachengeta secret pamwe pacho kutaura pazhinjika unobatsirikana pamwe unokati kana wave kwamutare uko iwe uchigara kuno UK uchidzoka kuno kuusiku unotaura kuti wakasadi kubatsira unotaura mwando nokuza kuti ndaizvitaona kanobatsirwa pakati hazvinyadzisi vasikana kuti iwe unenge usingazvitsvaga zvimwe pamisha vanachitenga kupainyora dzeuroyi usingatozivi kuti unoroya anomaona saka dururai vativasadavadze vana dururi dururai asikana musarambe makasungirira zvinhu zvakafanana nezvizvo hauzive chinokubatsira kana pakaningikira vakomana paunoyambukira taurai saka akabva aita sense yanga iri meeting point yavo ndokuona vanhu vese vakapfeka saka chinhu kwai chakatika kupinda mumusoro mangu uyu munhu andiri kutaura imimi alright sijudi munhu munogona kutomuziva munomuziva because imi tatinemi pachikoro kaini tatinemi pachikoro munogona kumuziva munhu uyu saka ndokubva ati ndobva takakurangara timasanda sezvokuti kana uri mwana uchikura even chero mwana wemuroyi timasanda parunyero kubva kunombofamba nditi kuti mainingi abva nemachira mainingi chiri kuva nacho zvinosvika motogwa kuti mai vangu vanoroya votogwa ndikwa kasi vazhinji vekunzi vanenge vachitoziva kuti chokwadi vana hapana paungabvuma nditi kuti mai vangu kwai vanoroya usati waona unotodhipenda mai vako saka zvakabva zvapinda mupfungwa dzake kuti ndakambonza chinzi mainingi vanoroya mainingi havanoroya ko mai vangu majaka vari kuitei matikudisable rikatimbotora vari kuspain hallo haikona ndiri raiti kuri sei aiwa tiri masanda makadiwa ndiri pangu kana makadiwa ini aiwa tiri pedu maita henyu netopiki yakanaka yamauya nayo ndizvozvo ndauyawo neexperience yangu and maybe mukabva mazongondipawo toadvice yekuti saka inini wacho how do I heal and also kuti titabva taita nekuti zvimwe zvinhu we attract things we keep focusing on unenge wakuti alright ko zvikazodai futi because of this asi zvesure evidence yeuroyi inenge iripo asi nekuti tinenge takatakurana nebhageji yeenergy iyoyeyo zvinenge zvichingodzimba mwoyo kuti ndanzi uya kudate but handisi kuda kuzozviona ndiri munzvimbo yakadai in 6 months anyway inini ndandine mukomana wandaidana naye takasangana kuuniversity iye anga ari kulowest atiri kumacommercial tikapengesana ipo paya takatopota tagara tese munoziva kana muri kure nevabereki yese mazuva anaya asi hatina hedu kuzogara tese inini I had to move to a different city iye achibva aramba ari kwaanga ari asi tichingodaro tikadhonza 4 years dzedu iye achibva
atanga kudzokera kuZimbabwe, but still iri long distance kudaro tatingori ende tatakutozikanwa kwese. Namai vangu chaivo chaivo, they were very close. Mai vangu vaiti vakavhizita kuZimbabwe aitovapika from the airport achivaendesa around ininiwo kuhama dzavo, even though ndiri munhu anonyara pamasettings akadaro semunhu asina kunyatsa kubva kunana tete vanorayira zvakasimba kana kuti vane hanya newe zviya zvekutoti vakatokugadzika pasi. Inini I do not have that. Vabereki vangu vakasiyana ende munongoziva pane dzimwewo zvinozongoitika mumhuri zvekuti munobva matongosandudzirwa kusaidi in some cases, kwete kwese zvako, but inini ndo zvakaisa kwandiri. I never had that relationship. Saka zvekuti ndinochita se it was just awkward kuti inini ndinge ndiri chifree around hama dzake unless kuti iye aripo. Right. Fast forward pane musoro yenyaya tasvika kuZimbabwe, akati inini ndaita hangu shungu da kuuya kumba kwenyu. Kumba kwanga kuchitaurwa uku kumba kunogara mbuya nasekuru vekumba kwababa. Saka I guess traditionally that was the correct place to go. Kwaamai ndikumwewo. Saka akauya ikoko, akatouya nasekuru vacho. Mukomana asvika zvakanaka vachibva vatobvunza iwo wekusaidi. Ende ndakataura manheru acho ndikati gogo ndinovaenziwa kuda kuuya mangwana ndandaenda kuholiday. Iye akati ngatifa titongogara takorejista attendance munongoziva imwe. Ndikatofara sei. Ndikaudza iwo gogo papa ina tete nasiso wangu mwana wekwababa. Ndikatasikana ndo urongwa uripo mangwanayo. Alright, munongoziva zinoirema. Mangwana acho vauya vanhu vainji vandatowapika kubva kuti ndichi pamadirections ekuti mukati melocation. Tasvika pamba. And remember I said ndandaudza munhu wese. Baba wangu watoripo futi. Sisi vangu vakaenda kumba kweshamwari yavo vachivhawo vangopaka ikokoko. Kutogara pana ndataura ndikati vanhu vari kusvika na12 for example. I don't remember what time it was. Saka alright vapinda mumba iye nasekuru wake vekwangu vakatobvunza kuti ndeupi kwedu murefu wacho here. Ndikati ndi. Vapinda vagara pamasofas. Hello? Tatere. Takateerera. Vangu vachibva kuti kosisi wako aripi. Ndikati vaenda kwameni for example kumba kwakwe best friend yava ndiri kutaura ikokoko. Zvikanzi ingaona anga ari kuziva kuti ndikati ininiwo ndatatoa zvikanzi enda unomudaidza auye. Inini ndobva ndangobudawo but ndakatongoza it just bothered me ndikangoti but really ndichibva ndati inonga wakatogara mulaunji kwaana Meli kuya. Ndikati si ndingi uyai mudini. Vanhu vaishamwari yangu yauya zvikanzi alright ndiri kuuya ndiri kuteera. She took her time achibva azopinda zvake. Alright vanhu vangotaura ndinobva kwakati tete wangu ari vachibva tanhonga zviri mufriji. By the way I have no idea kuti saka ndinotanga kudii. Vanosevhwa cheese, drinks and biscuits okay kana kuti chii, asi ndo zvazviripo. Ende uyu sisi uine kundimoka pamberi pemukomana uyu nasekuru wake achibva ati do you need help? Vandati of course kana muchikwanisa kundibatawo Moyo dzakubata. Achibva asimuka kuda mulaunji. Kubata here hope. Aiwa tisi kubata. Ndaona kuteerera. Makutsumwaira. Alright. Aiwa ndisi kutsumwaira. Kana. Taikavara moni. Hello? Takateerera. Oh sorry namfani murupindire. Achibva angoti no, achibva atosimuka achibva abuda mulaunji muya mama akagara vanhu ini uyo netrain yekudinda kuti sevha vanhu ndega nenebva zvatongoitwa zvakadaro. Achibva angotaura background yake atobva kumadondera kwakati chi ande bva zvazotongoti zii zvakadaro. A few weeks later achibva anditumira mari achibva ati kana mine something chamuda kungotengawo kumba kwenyu. Mbada gogo 50 US. Ndikati yabva uko vagofara sei. After some time again pazvapazoitwa munamato emanheru uye munongoziva vanhu vazhinji kuZimbabwe kana paita maholidays family yese inenge yakaungana. Vamwe vanoita zvezvo zvekuti ngatiunganei mulaunji toita prayer manheru vanoenda kunorara. Kwakaitwa munamato ekuti mwari
ndinokutendai kuti aunzwawo vaenzi pano. Mwari nyangwe zvikazoparara tinongokutendai kuti tazviona. Izvo. Nezita raJesu, amen. Munoziva kuti by the time vanhu pavakati amen ndatosvinura ndikati mulanji makazara vanhu. I don't know kuti ndindega ndakazvinzwa here, but ndakazobvunza sisi wangu ndikati manzwa munamato waitwa here apa. Zvanzi aiwa zvipiko siya zvakadaro ndikati no man. And that was it. Sisimeli, I never even heard from him again. Ndakaita sebenzi kuedza kumufonera. Yange yakutodairwa ne-so-called new one wacho zvikanzi iwe shama ndaatone mukadzi munyowani. Izvezvi vaatone mwana musikana. Ndikati chirudzi pa 4 years apo makanyatsozviita rini? What is going on? Ndakuita sei? All right. Inini wacho nebitterness yandandinayo ndikatomuudza kuti I do not wish you well. Ende zvisinewo zvakazoti pararewo down the line, but handikudawo zoti hangu ndiri kutora chishifti chese cheuroyi wacho. Saka uri kufungidzira kuti ngikiri inonzi prayer yakaitwa ndeyakakanganisa zvinhu. Inini zvakandishamisa ini. Kubva kuna gogo vako amai vakabereka baba kuti Mwari nyangwe zvikazoparara hazvo tinongokutendai kuti tazviona. Ine ndakabva ndatovhura maziso ndigotarisa munhu wese mulaunji vanhu vakagara pamasofa paipe ndikatongoti vanhu vakazosara vati amen. Inini ndatoti hei Mwari wangu mazvinzwawo here izvi kuti mbombo. Ende nekuti ndandichiri pamba ipapapo ndakazoti aiwa regai ndifambe nekuti tunyaya twemumurumu twagara turipo, but this time chakatondiwana ndakasvinura. Chibva ndaenda kuna vamwe baba wekwamugodhi kumufakusi. Zvikanzi usatomboti bufu zvako apa misodzi chiri kungoti rutsinga tande mumusoro. Zvikanzi ndatokuona uchibva. But zvivindi zvevarezve zvakaoma. Zvokubva yatsotaura kuti kana zvikazoparara tambozviona. Nemuzita raJesu, amen. Pane zvavakaita maybe pamari iyoyo yakanga yauya iyoyo. Ende manje nini macho ndandikagona kuzvicontrol at the time. Ndandiri munhu weya kutoti hasha dzaitondibata zvekuti ndaisaona munhu mwana mudiki kana munhu mukuru. Ende ndofunga ndozvadaita kuti zvinhu zvacho zvizonyatsa kundidhakwira wese. Because nyangwe pandakaenda iko kwandandikufamba kwababa wekwamugodhuko, vakatondatokuona uchibva kudhara kure usati watombomuka ndakuona uchifamba wakatedza rutini ushoya kuno nyaya yako yakamira vachibva watoiti zvandataura I couldn't even talk. Munoziva munhu uya bundu riyara rekutoti haukwanisi kutaura uri kuchema. Sorry. Vachibva vanditsanangurira vachibva vandirayira zvekuita zvacho. Ndakasvika munhu ari kurwara akarara pakapeti zvikanzi uchamuona. Ende ndiwo zveshuwa ndikatukwa naanatete vese. Ende nyaya yacho vachinditukira inge iri so baseless. Ndikati tinombotaura newe vachibva vatonditi tete vapo hanzi handisi tete vakwenyu. Saka kutaura kuti zvandandafambirawo kuza zvatorejista kuhead office kuti muri kuuya and since then, and right now I'm so single to the point yekutoti zvinotobowa. Inini ndiri kutoti hangu I'm okay. Asi ndenge ndichifunga zvimwe zviyazvo zvekuti alright ndochingoita hangu muchato wechirungu uyo here wekuti ndachitongoita mhuri yangu ndiri kukona kwangu ndega. Ndoita zvevana zvangu 5 kana kuti 6 whether fathers. Aiwa. Ndosati kuti izvezvi zvamtotally kana. Une boyfriend? Not even. Aiwa ndakazoitawo tuma 1 and 2 but ndakatongoti I'm wasting my time regai nditsvage mari. Alright, uko ndokwakune moyo. Alright. Ndewaida kwakapera. Kuti now I had to explain to everyone. Why do you have to explain? Aiwa kuti ari seiko nengi. Takazosiyana. Mwana rakagomara. Kutemwa nerakagomara chaiko. Sorry, sambuti wakafanira mudhuze navo chirokanzi vafa usaindepo. Usauya rini? Ndongupedi munombotanga uchinyepa vari busy nebasa. Ozotoona kuti apa fighting and losing battle in Harare is a very small town. Muchatosangana tete muchifunzana mibvunzo. Zvakaoma. Vana vatapura.
I hope you find someone very soon ubhotorogwa chinyararire unokuita zvokuchinyararire this time. Ndozvandakuda kutoti izvozvo zvekutoti ndotongoita hangu tozongosanganawo ikoko kana vakakubvunza handiti kuti kurogwa ngoti handakadi zvokurogwa ini ndakatisana nazvo ndakaona kuti handisi kuda zvangu iwe uzati utori nemhuri yakoko. Ndozvandiri kuda kuita izvo just to prove a point zvekutoti vanenge vachiti hatina kutambira mari saka hauna kurorwa nekuti vanokwanisa kutongozvita futi kana vada zvavo zvekuti it doesn't count. Asi inini kangoita kaunit kangu ndiri kwangu ndega nyangwe iri 2 bedroom tichirara takaita zvibage mubedroom imomomo iripo. Shame. I will never take anyone that is close to my heart like that kumba ikoko ever again. Azviti. Shame. Sorry akokola. Sorry, very sorry. Akarwadziswa. Rega timbonzwa vamwe. Sorry akokola. Zvakaoma. Ichanaka. Right, rega timbonzwa uchu aisa audio uchu. Isusu takaberekwa mumba medu tiri 9 girls kuna mukomana. Pa9 vedu pane vaviri chete ndo vakaroorwa. Jaha iri kuramba ibachiri zvokumanya. Sigoni akuto kuma50. Saka atombo zvacho. Unotoona munhu wofambidzana naye wotofambidzana naye. Ati kana pakusvika zvekuti akuda kuroora. Ameno zvinongoitika singanzwisisiki. Munhu uyobva ari atongodisappear kana kutanga kutokupa imwe attitude yanga asingatomboiti kubva kwese. Saka tiri vanhu vakakura tinozoti tinobhiliva kuti munhu unodi tinozvinamatira then totaura naMwari vopindura munamati edu. Hatisati tatomboita zviya zvekuti unobvunzira watwati asati tambozviita izvozvo. Chero tikatombogara nefamily nababa namai kutombobvunza kuti ane zviripo here pamwe pamakabata pamusisazivi kana kuti zvimwe zvinhu zvamakamboita tisati tazvarwa oro tiri vadiki. Navo nyaya inokuvashungurudza vanondotaura kuti hapana, hatina zvatakaita, hatina zvatakambobata. Neso zviri kutotipa stress kuti chii chacho takatomboitika. Right. Musikana yari kuti takazvarwa tiri 9 vagirls mumba medu handitika first born being 50 years izvozvi hana mwana hana murume kwanzi pavana 9 pakarogwa 2 chete asi marriage dzimwe dzaidza zvimarriage nevanhu handimaona so hanzi saka zvotishungurudza tatombobvunza baba namai kuti hamuna here pamwe pamuchikurangara kuti makambobatawo kana makambodini kuti zvinoita zvisinomawo handimaona but baba namai vanenge vachitiwo havana zvikutovashungurudzawo pakambobata. Saka pane musikana mukadzi we50 years apa no mwana no murume handika vachinda vakadaro guys zvinohusatsitsizvi zvakaoma zvinotyisa zvotyisa right hazvidi kudaro kana hazvidi kudaro. Then toenda pane imwe sisimeli isu kwatinobva kuChipinge mai vakazvidyira mwana wavo. Baba vedu vaizviziva kuti mwana wavo baba vedu vaizviziva kuti mai vavo vanoroya saka vakanga vagara vakarambidza mhuri kuenda kumusha asi mai nemuroora vaive vamwe nevavo. Baba vaita zvokudhiraivha mamwe mazuva mota yaikwanisa kunzi yangotsva from Norway asi vaiziva havo kwazvaibva votaura nemudzimai wavo baba vazoshaya vakavigwa day after kuvigwa vakavigwa day after kuvigwa mai natete vakaonekwa kumakuva tatoti dzakada kuitira mberi mirai tete mai natete vakaonekwa kumakuva asi vakati vanotarisa then vachibva vatanga kublema amai. Pakaita magadziro mai vakaramba kugarwana kana bamunini asi after years tete vakazouya vakabudirwa nemudzimu vachikumba regerero ende vakati vakavatumira chinhu chikavarova and also mbuya vari kudyiwa maoko so hanzi
vakataura chokwadi vanopora. Okay, metsokodze nyaya iyi because munyori uyu hanyatsogona kunyora shona zvakanaka. Paita mai natete vakonga kuvakora ichi Sisimeni isi kwatobva kuChipinge, mai vakazvidyira mwana wavo. Baba vedu vaiziva kuti mai vavo vanoroya, saka vakanga vagara vakarambidza mhuri kuenda kumusha, asi mai nemuroora vaive vamwene vavo. Baba vaita zvekudhiraivha mamwe mazuva mota yawakwanisa kutsva kunzi yatsva from Norway, asi vaiziva havo kwazvaibva, votaura nemudzimai wavo. Tiu baba vazoshaya vakavigwa. Day after kuvigwa, mai natete mai ezini vamwene mbuya okay nandati mai vake alright ezini vamwene ava natete vakaonekwa kumakuva, asi vakati vanga vachibva kumutarisa, then vakabva vatanga kublame amai. Kwakazoita magadziro amai vakaramba kugarwa nakanaba munini, asi after years tete vakauya vakabudirwa nemudzimu vachikumbira regerero, ende vakati vakavatumira chinhu chikavarova, ende also mbuya vari kudyiwa maoko, so vakanzi vakataura chokwadi vanopora. Handimaona right, ava ndii mbuya vake amumwene, toti chindi mbuya vake uyu Mai vababa. mai vababa, mai vake mai vake muroora mumushandi vakanga varogwa, saka baba vake ndo vaidhiraivha, mai vababa vake ivava ndo vaibata-bata, ndo vanonzi baba vaigona ngonzi mota yavaidhiraivha yaigona kungotsva. Handimaona pachingoitika mashiripiti kuzosvika pakuti baba ava vakafa, mwana wavo wambuya ivava vakafa, baba vake musikana uyu vafa kudaro. Mbuya vaya mai vababa nemwana wavo musikana muvana ndokuonekwa vachibva kumakuva, ndokubva vabvunzwa kuti kumakuva munobva kunodiswa tatenda kunotasa kuva. Handimaona saka kunonzi vatete vakazouya kumusha vakabudirwa nemudzimu watete ava vanoti mudzimu wacho mudzimu ruzii kwava ukabuda uchitaura kuti ndisi takazvikonzeresa, takavarovesa nechinhu, vakarovesa bhudhi wavo nechinhu kusvika vafa. Mbuya vaya mai vababa vake vari kunzi vari kuora maoko, vari kunzi kana vakataura chokwadi vachapora. Saizvozvi so regai vamboora maoko, vari kuora. Zvichagobetserei chero vakataura ivo vakatouraya munhu, zvichagobetserei ivo vakatouraya munhu, ngavachingoora zvavo maoko zvitorira ichi. Ndizvozvo chaizvo, izvozvo. Ava vari kutaura ve50 years woyo ava vasikana wedu we Mwari. So pane mumwe anyora, hello Sisimeli, ini ndine 38 years old, ndine mwana wandakaita ndine 21 years old. Baba vemwana vakaramba kundiroora even kuda kuita zvokutigare tese as a family. Mai vairamba kundipa, mai vairamba kundipa taita mwana, kundipa mwana ikati ndamenoitwa akakazonyora, asi akazowana mumwe mukadzi, iko zvino they are engaged, vane vana and they live together. Ndine 24 ndakasangana nemumwe murume anga akadzidza, ane basa rake, ane 14 years tiri tese, anongondida kana achida kurara neni share. Pamwe pese anoita kutaridza kundivenga. The same thing zvakaitika pana baba vemwana, haadi kundibatsira ndikaita matambudziko, haatoda kundiona, handizi mukadzi anoshoreka, ndakadzidza, ndine basa rangu rakanaka. Mukomana wangu hatombode kutaura nezvekuni mukomana wangu hatombode kutaura nezvekundiroora, anototsamwa kutaridza hate towards me that I don't even understand. Mumhuri medu tinongonetsekana kuroorwa, apart from one maiguru, apa vavo vana ndivo vega vanoroorwa. Maiguru havatombofari kana vamwe mumhuri vakabudirira. Ndini ndega ndabudirira mufamily kupfuura mhuri yavo yose. Handizivi kuti pane zvakaitika here. Mukomana wangu pekutanga aindida zvisingaiti, achichengeta mwana wangu. Kubvira life yangu payakatanga kuchinja kuita successful, zvinhu zvese zviri kuitika zviri kuita worse. Nerelationship yangu anotoita a different person, atove a different person, akazara nehate. Panondiona pese when it comes to sex shows love. Handizozivi kuti ndakaroiwa kuti ndingoshandiswa here nekuti ndiyo second serious relationship, and it seems sex is the only value yandongodigwa. Ndinodawo to experience kuroorwa, asi zvinotinetsa no matter what I do. I'm now scared kuti mukomana wangu will meet someone else and in less than a year vanenge vatoroorana. Ina akandimitisa 14 years,
zvinonditambudza nekuti I try my best kuita mukadzi chaiye asi hatombozvioni because of ruvengo rwaanarwo. It's like something chinomuvhara kuti asatombondione kunge ndiri mukadzi kwaye. Tinowanepiwo help. I've tried to pray for so many years. It's hard to live like this. Usingazivi kuti zvinogadzirwa nei ashame. Mainzi wakati chemaswana. Zvakaoma. Iye dai amunyima, dai ambomunyima ona kuti zvinoita sei. Kana ari wake acharamba ari wake, kana asiri wake otozvipira ke, nekuti kana akati iye ada kumuramba nekuti amunyima ndikoko nekuti anosvika kupi mwana uyu. Pane mwana kapa already ane 14 years. Asi havasi kugara vese manje. Dai vanga vari kugara vese taitishingirira imba. Zvina hapana kuti vari kugara vese kana kuti ari kushowa kuti achada kuzogara naye. Saka igemu rekushandiswa kairi. Kana pasiri panguva yebonde ndinenge ndichitomusemesa. Akanditesa kudai so andomusemesa, andondifinyamira. Asi kana angu eparudo panguva yekuti sex anotipretenda kufara. Saka mweya wekushandiswa nayo ngambokiya makumbo. Akakiya pamwe zvinodi ari kuramba achingomupedza gripi rese ozopedza ozonotora mumwe futi. Ndo zvinhu zvinorwadza manje. Otosvipira ndizvozvo. Pakaipa. Vana kuzokosonda chikanazvo. Edith Makope ndimi muri pano. Vanobatsirikana neiko seiko vana ava. Tibatsire ndimi machembere acho. At least vana Edith Makope nana tichemasa teto kuindosa hai because takambotumirawo kuna Edith uyu guys regai ndidzokorodze pano. Ndakambotumirawo certain people kwari pandomona achitengesa mahips. Handisati ndamuona angu achita zvokuti hiri uyai ndikuprofita ndokurapa anotengesa mishonga yake handika inini nekuve curious tete Masivanda kuti mwana uyu nezera rake mishonga yechibhoyi anotengesa yaanoizivire kupi. Ndakaita digging dzangu ndakambomuudza anga asingazvizivi. Ndinataka kutsvaga kuti anomboita nezvei because tazara nembavha kane masikampani apa tete Masivanda. Ndinataka kutsvaga kuti vanoita nezvei ndobva ndazofainda kuti kunenge sekuru vake kana kuti muchazi ndakaona mbuya sekuru somewhere there godombo rinozikamwa kumareni kwavoko rinotoziva nitozikamwa zvekutodaro munyaya dzekurapa kunoinda vanhu type netaipe ende kuno ndobva ndazwa kuti alright. Saka pane vanhu vamwe vatomboti kana kuitika nyaya panapa mouya kuti tobatsigwa. Saka ini nekuda inechitestaka nekuda kutirepa ndaingova panhava kuti ndai kune munhu mudzoka nemaresults munondutsa shuwa titemasana ndakaona maoverwhelming testimonies vanhu vainotenga mushonga kwete kushandikwa kungonotenga mushonga vanoti imi zvinhu zvedoti saka mwana ya anti mazviona. Saka ndisingazoziviwo kuti vanoitwa sei vakadai so kana muchizivawo vabatsiraiwo please. Ndimi munoziva mishonga yechivanhu ichi zvinopera sei nokuti chokwadi kungokuti pese paunobvuriswa pakunonofunga kuti maiwe kungoshandiswa hangu vasikana marriage hapana hapa iwe uchidawo imba yacho woita sei. Vana ava ndinoona kuti havachada zveng'anga idzi dzinonzi ng'anga idzi. Vana ava vakuda kutorifewa kune dziya dziyafanika nematambudziko mamwe avanavo kune mhondoro chaidzo masvikiro makuru uyezve asingabhadharise anoronda chivanhu chavo chinenge chiri pavari kuti chakamira sei. Nekuti ndikada kutarisa nyaya dzese dziri panapa tadzinzwa dzedu dzimwe avo vamwe vari kufungira kuti uroyi umwe unonge usiri uroyi. Vamwe zvinenge zvichivateera chivanhu chinenge chichivateera chinopedzisira chakuita futi kunge uroyi chinokuroya wechega ichocho. Yes. Saka ndinoona kuti vanoda kuti vaite sei vanyatsotsvagirwa vanyatsoenda kune masvikiro makuru kwete ng'anga aiwa kumasvikiro makuru aya anoronda vachinyatsopindwa navo mumachannels kana vachitenda muchivanhu kana vachitenda muchiprofita vorifewa futi kupi kune maprofita vaifuti vasingatobhadharisa vekuti kana vakunyatsoitirwa vanenge vachinyatsoitirwa zvinhu zvavo nekuti vari padambudziko vana ava hatidi kunyepa. Vanhu kana kunana papawo vanonzi ava kumachechi anozikanwa kuti anonamatirawo vaongoitawo izvozvo. Zvana baba vangu chimbomirai. Zvana baba chimbomirai vanangu. Zvana baba chimbomirai mazuva ano chimbomirai. Pane ari kunhingikira ukoko. Uya wandakambotaura futi panapa muprofita wandoziva mwasingabhadharisa asingade kana sende kana chii munotopesana ari kumanhundare wenuko. Zvinoda kuti vaite zvekutoenda nematambudziko avakatamburana nawo. Vanenge vari pasocial media handiti?
ngavaite zvavatoda kuzvinzwa chero pane pamwe pandakada kumbozama kuti foni ndiri palive vakaramba pavakanga vauya kumba uko havadi izvozvozvo handiti kana mari ukada kuti mari havadi mari havadi mari manje mweya wavo vanototaura kuti mweya wangu haunobvumire mari iwewo kana zvinhu zvako zvazonaka kana uchida kutendawo kana neshuga shuga unotobata shuga kwete mari keshi havadi keshi saka ndiri kuona kuti ndo zviri kuda vana ava nekuti vana ava vari kutambura makope wadi kumbopirawo kana mirai ndikudze there's nothing wrong kana muchida kuenda noshandigwa kun'anga kwenyu muchitrasta kwazviri there's nothing wrong nekuenda kun'anga there's nothing wrong nekuenda kumuprofita there's nothing wrong nekuenda kusvikiro zvinodhipenda nekuti iwe unobhilivha chii mukadzi vana vanoti hatiende uku hazvirevi kuti kusvora guys inyaya yekuti hazvibetseri kuti ndiende izati ndinenge ndine madoubts nokuti hazvishandi hanimaona kana ndisingabhilivhi ndikaenda chero pari kubatsirwa vamwe vakaita sei but kana ndisina that belief guys hazvishandi handina kujaira izvozvo handisi munhu anobhilivha izvozvo handimaona then kune vanobhilivha izvozvo izvo chako chako anotonyatsokuenda zvaka zvinobatsirwa saka munhu kana uchiziva kuti unoinda urutsvaga rubatsiro ndiwe guys nokuti maproblems enyu ka muri vana vadiki mamwe achonaka anongokuremedzai handimaona hamuna kokuti muende vamwe hamuna vabereki vekuti vanomira nemi kuti mwana muchi atinde takadai vana kuti vari kumazuva ano ndivanoti ndo varoi vacho havatofaniri kuona iwewo uchidla nelivha uchibika bhekonomba kwako uri kuabroad kwauri ikoko ivo vana vavo vari paground vana vavo vari kubika negine fields havatofari saka ndo varoi vacho vanenge vachitotora madzudzo vachinogadzira mari yaunenge wapa kuti chitengaiwo shuga ikoko kumushaizvibatsire muinde kuchigayo ivo vakutora mari yava kundoshandisa for witchcraft handimaona saka right matore mazuva ano hatichazivi vana tichiri kuti varipiso hamene takatovakanga mwana wako vanondonifananidza vachandidza ndoenda kunodii hatichinaona chito chokuti tinde kwavari tinde kunoti nokuti ndova vana sekuru vacho vana bamini vachona dzangovendyire guys hakusisina so sometimes the word of advice okay uya nenyaya yake musikana ushu mirai makadaro faniko 50 years kusvika 50 years usina mboinhuwa imagine hallo alright chirega tipedze iyi tobva tatanga yako life alright ane nyaya ane yake 50 years mwana asina kumboinhuwa here sisime usina kuinhuwa kana kuti uzive kuti munhu uhoma wacho hwakamira sei zvinorwadza ndinoda kuzama kungoencourage vana pano kuti ndikudze kuti akuna anomira newe wacho ndokusina handiona ukaona akati ndachikuperekedza ka ari kuzonosvikoda kunokuvharidzira zvinhu zvako kuti kana ukadziwo unone lake atore lake iroro mazivano dzasara shoma hama dziriko but dzaashoma dzine best interest yedu at heart guys vakawanda anofanwa kuenda pasi pake kunononga mafu ake asiyaya ndo anofanwa kunononga inini ndikaitawo zvangu zvokuti zvakandakana neni paupenyu apa anenge asingadi godo rinotosumuka anona saka kana kun'anga uku vamwe vachinda kunobatsirika uchinobatsirikana inda there's nothing wrong kana uri wechechi tsanya unamate uchemere mwari vako vanokudzwa zvakasimba mwari vanokudzwa ende mwari vari kuende mwari vanopindura zvingatora nguva but mwari vanopindura kana uri wemasowe handika chiinda kune vari kutaurwa vemasowe avo mapostori emaharai handika unovhenekwa uonekwa kuti chingave chichiri kuitika kuti muupenyu hwako nokuti chokwadi maproblems acho its like vana vadiki vavava vanotore maproblems mahombe kudarika isu chembeze chevanhu vakuru vachitotemasakungoti tichagodei patanapa tangorarama tichienda takutobirawo vanashakira tione kuti maproblems anashakira acho kana akauyawo totangira papi saka its so state zvinorwadza afanikawo 50 years handirwadza handirwadza handibata usina kunhuhwa kana vasikana handipedza nyaya yemusikana uya pane munhu amirira life kapa guys aroda kupinda palife pane munhu amirira kuti apinde palife saka ndakungoiti gwigwigi nyaya indobva tatondona tobva tadzoka neyemusikana uyu handika tikamupawo kana 45 minutes handika kuti tikwanisa kubika time dzafamba handiti right saka mwana uya aona mai vake vari pasi pemutina namai vese akavakonaisa vanhu vese ende dzimwe dzanga dzichamwari dzamai vake ndobva ti zviri kufamba sei saka haana kujamba but haana kuzokwanisa kurara kwai handida kuzorara handimaona haana kuzokwanisa kurara saka washaya dzemumwe waneka kutofona haiperi nyaya yacho halo kola hallo makadii zvenyu ndiri raiti muri sei
Hello. Yes, tikunzwai. Ndachida kungotsungirawo pachirongwa chiri kutaurwa pano. Ini ndoda kungotaura ndakakura ndiri munhu ainamata chechi yeSabata. Asi mukunamata chechi yeSabata taingonzi endai kusabata usingatombozikanwi kana zvekunzi munoenda muchinokombirira zvemachembero. Saka zvakazoitika ndaingosanganawo nematambudziko mukufamba mukukura uchingozonzi urorwi zvikazodai. Asi chakaitika mukukura imomo dzaingova nhamo nematambudziko, asi taiva tiri vanhu vanonamata zvekuti taiziva kuti tisati tarara nasekuru vedu taigara toimba dzimba dzeSabata tonamata topedza toita zvese. Asi takazoitika mukukura mukufamba manhamo nematambudziko zvanga zvakangowanda zvisingapfuuri. Asi chandoda kungotaura pano, inini ndakazosanganawo nenamuchembere avo Edith Makope ndichingoonawo vachinyora mapost avo asi ivo havatombondizivi. Ini ndaingoteedzera zvavanotaura, itai so. Saka chakazoitika ndechekuti mukurarama kwangu pane zvavakataura vachiti kana uri munhu ukatora bute ukaita so uchikumbirira. I think pane 2 years ndavaziva asi ivo havatombondizivi. Ndikaita zvavakaita kuti unokumbirira uchidai. Ndaiverenga maposta unodai. Kutaura chokwadi zvinhu zvangu zvakavhurika. Ndikazombonotsanangurira mai vangu vanondibereka kuti ini ndakuita zvekuita zvechivanhu nekuti ndo zvinhu zvandikuona zvine gwara zvine donzo asi amai vangu havana kuzvida kusvika vakati aiwa isusu tiri vanhu tinonamata Sabata. Vanhu maSabata anotozviziva kuti muite zvinhu zvimwe zvese kubva kunana sekuru vangu vasekuru vangu kufamily kwedu tiri vanhu vekunamata Sabata. Saka ini ndoda kungopo kune vaya vanenge vachida kungoedza zvisi kunzi enda kunotsvagana namuchembere Edith. Unobatsirikana. Even kana bute rinotaurwa riri richishorwa kunzi bute. Inini ndikangotukirirwa ikona kutaura. Mirai tikudze. Mirai ndidipende kona. Mirai ndidipende pakona. Kuterapiri kwete zvekutamba ikona piri. Inini muri tiwanhu vechivanhu vakwira apa Gerazi munhu 1. Mirai ndikudzei. Vanhu havashore bute asi kuti makuti confuse because bute rachona munotudza kuti munodzidzisa futi imimi kuti rinoshandiswa zvakanaka handiti kuti unokwanisa kudai but same bute futi handitika takunzwa futi kunzi bute rinokwanisa kukanganisa vamwe vanhu chidistroya vamwe vanhu same bute iroro. Asi munoziva sisme handifungi ini ndikuona kwandakaita ndichifamba ini handisati ndambofamba zvekuenda kune vanhu vanobatsira vai ndinongoendawo maplatforms kunyanya iko kwanditaura kuti kuna muchembere Edith nerimwewo group handingakwanisa kutitaura pano ndiripo pasocial media. Ini ndakaona vanhu vaya vanoita chivanhu chaicho chiri pachokwadi vane tsitsi vane rudo. Saka inini kutaura chokwadika vanhu vese vandinoona inini vandoti machembere ini hanzi ndatogosvikupe kuti ndinganzi zviti ndiri big kana kuti kudii handidi kuzvisa ikoko ndinokutoriwo kudzidzawo nekuti kudzinza kwandakakurira kwanga kusina zvese izvozvo. Saka ndiye ndichitoti ndikaudai ndichiona ndotawo ichi ndotega ndibhochita ndiri ndega handina kuenda kune munhu kana kunopfugama kana kunoopera asi zvinhu information eneichita sei dayane ndichitsvaga asi mukufamba kwandaita nechivanhu chandaona ndechekuti vanhu vaya vane rudo vane tsitsi vanobatsira vanoregerera aiwa ndovana machembere chaivo vanozokupai manje mathreat kuti inini ukandidai ndo panenyaya pacho ipapo that's the problem. Ndinokuita vanhu hati inini munorepresenta chivanhu handiti vanoconfuse vanoti nditori kudzidza vanoconfuse vanhu muri kurepresenta chivanhu marepresenta chivanhu the next thing muri kuuya muchithreatena vanhu handitika nebute renyu iroro nechikaranga chenyu chocho handitika nemashana enyu iwayo saka vanhu hachazivi kuti zvinhu zvanyu zvinebatsira zvine benefit zvakanaka zvakaipa because takutozviassociata newitchcraft. Animona kuti saka varoika hamuna rudo hamuna uregerero hamuzivi mungori vanhu you are
You are headless chickens. Beli ndo vari kukanganisa vanodzoredzera panenge zvashata havaiti kuti zvinhu zviwedzere kuti ukandidai zvinobva zvadai aiwaba ipapo ndo pandangoti patinoda kungopiwa kune vari kutambudzika kunyanya vataura kuti hanzi kumba kwedu tiri vasikana hanzi chi9 ehe dzimwe nguva munenge wakura situation yatakakura isusu kuti usakatombozoti chii chechi zvinofamba sei muchivanhu kuchingoti tiri vanhu tinonamata pakunamata don't get me wrong kune vanonamata kuti vakapfugama nhasi Mwari anogona kutovadaira koita mumwe munhu kuti unongopfugama ugochema ugotsanya ugoita hanzi Daniel fasting yatakaita vamwe isusu hapana kana chataiona kwainguva kuchema nhamo nematambudziko asi kuzongoudzwa kunzi nana Muchembere idhivave tengai bute rehondo chichichi and the staff wotoita kuti arega ndidai ndichikumbira ndichidai wotonzi tora mufaniki mukaisa mubhaketi wotaura uchitaura neve kwako wakachena kuchena kusokudze upfambi nekuita zvinhu zvisiri izvo iva nemwoyo wakachena kana ndichimwa inodzika here nekuti hatina munhu watakanakana uri kuseka ivo hanzi kuseka zvavo saka ipapo manje ndopandoda kungoti ndibatsiro vaive kuti unomboedza tinoenda kunana papa tinoenda kuprista takakura chizonza hamuende kwese ikokoko asi zvinhu zvekuti I think varoi vaveneka vakatoseta zvinhu zvavo kuti hakuna kwauchabuda above the roof hakwanise kuidhumura kudai asi nechivanhu unodhumura uchibuda uchita zvaunoda ende vanhu ukaona vachikuvhundutsira zoti pane chiripo chete chavasingada kuti uzive saka asi ukangoziva chete kuti ndikafamba nzira yangu ndakadai ndikakumbira kwaziva kuti mutupo wangu chii vekwangu vanoda chii taura nevekwako even kana wakarara chako vanouya vachikutaudza kuti tikuda kuti udai inanzi ndapa ndakambosvika panganga kana kuti ndidii asi ndirongotaura ndichingoti ndinokumbirira ndakadai ndaverenga zvakati ndoedza ndotodai zvotofamba wotochimuzwa kuti kwaiwani zviri kufamba simudziva ndairara ndichiti Daniel fasting chi handisi kushora vanonamata mutiregerera noti isusu pachivanhu pacho tinotonamata uchisvitsa kuna Mwari Musikavanhu asi tinoenda through our ancestors kuti imimi chiende munondisvitsira anyway vanhu vari kuzara kuinbox chivandipewo nhamba dzaEdith Makope regai ndimupinde musauye kuseri Andi aiwa inbox andimukana chinyera kuWhatsApp dzinoflika pamusoro apo ndaona ndiri kuwaona haikona zvatinongoita tinongokupinai ari kuti ngotimupina muinde kuinbox angani vane platform yavo yemaheps so comment section dzapinwa Makope ndichiti Muchembere matamba zvakati rega ndiedze ndotaurawo zvimwe zvinhu kuno magroup ndaitora zvakanaka asi mukufamba imomo mutoona kuti zvakati zvinopa pamwe paunotozvona kuti handina basa nevanhu vakawanda vandinoda ndevekwangu vanonditungamirira Bianca hani mazona saka vanhu vechivanhu itai chiuto musaya kuzotivhundutsira nekuvhundutsira pasocial media because hapana nombokwata itai mira ndimbotaura ipapo sisimeni nakola kola nasisimeni torai mudai kana zvaoma kwete kuti muruda kutwista bute rinosutiwa kuti mushandise pawitchcraft nyaya yanhaurwa yandoda kutaura kola imbomedza mate imbomira kola imbonimirira ndopindura uchiripo chiri kuitika ndechekudai so kana une mudzimu wako une chivanhu chako chaunotedzera problem iri kuitika ndeyekuti kana uchinge uri pano paFacebook usatarisire kuti munhu wese aombere mudzimu wako nekuti munhu wese ane dzinza rake usatarisire kuti vanhu vese vatye mudzimu wako handiti wako unotyiwa nevedzinza rako muri kunzwisisa ndo zviri kuitika zvandiri kuona point yenyu apapa zvamuri kuchema nazvo ipapapa handiti saka kuri kubute uku bute rachona iroro rinoshandiswa zvakawanda kunogoti bute rematare kogoti bute rehondo kana zvaakunzi hondo ndopaye panezenge pakunoshandiswa kupi kuhondo dzachona idzodzi maybe dzinenge dzanetsa kana kuti hanzi vanetsana nanhingi but once wada kuti iwewe mudzimu kana kuti inini Tete Masvanda munhu wese ngaatye mudzimu wangu munhu wese ngaaombere mudzimu wangu aiwa wangu unoomberwa nedzinza rangu wangu unotyiwa nedzinza rangu maona ndatenda hangu kuti vanhu aiwa chingoitai but
zivai kuti iwewe kuzivana kwako kwaunoita naMwari wako ndikupfugama semesi kuzivana kwaunoita ndevekkwako. Vekwako vanokuvhurira nzira dzichifamba uchienda. Amen. Thank you. Takadzidza pano takadzidziswa nevamwe vanhu vachitiudzawo kuti vachitaura kuti buteri mukazoshandisa mukazodai do tichidzidza panapa vaiuya vanhu vemabuti vachidzidzisa panapa mukazodai mukadai towa kuchipai mangwana munhu uri clear una chawamukanganisira kwai ari kukuitira bute pasida kukusumudzira mhepo. What is that? What is that? Hamuna rudo, muri kushandisa uroyi hwenyu makuda kuita kune vanhu vasina kukanganisirai vasina kukutadzirai munhu asitomboziva tenda kutadzira iwo ungakutadzirwa okutomutenga kuti ndoda kusumudzira munhu like ndo witchcraft yati kutaura you associating bute rachona risina mboshata newitchcraft of which that's wrong. Hazvisanganisike ndosaka kune n'anga kune masvikiro kune mhondoro kune ningikiri anonzi machikwai magombwa zvese zvakangodaro zvakasiyana siyana zvine madepartments zvine madepartments n'anga nemhondoro chaichai kana nesvikiro kana zvinhu zvakatosiyana izvozvo muri kuona. Saka zvaakuenderana nekuti munhu iyeyeye wacho chinenge chiri paari kana chaanoshandisa chacho ndechipi maona. Nekuti uri mudzimu kana vari muchembere chaivo kana varitori muchembere kamuchembere ndeve vazukuru vanoda vana vanotonzwira tsitsi vana varipo pakutorwira vana nekuvaka vana ndo zvinoita ana muchembere. Havauye kusikopunza havauye kusikoparadza kuuya kuparadza kudistroya mapedza moya motiudzani zvekunyepa pasocial media panapa kuti hei sitozodai zvekunyepa tisonyefata hazvienderani it doesn't tiwoneva hazvisi kuenderana. Tida kudzidza tine dzinza tine kwatakabva convince us. Munhu ziva kuti iwewe pauri ipapo munhu nemunhu une dzinza rako une mudzimu wako. Handiti hakuna mudzimu unonzi unotyisidzira mumwe kana kuti dzinza rinotyisidzira mumwe. Utoripo unenge utori ipapapo wakatokwana nevekwako kuti hazvirevo kuti kana chiti dzinza kana nemidzimu yako unobudirwa kana kuti unoita zvemushikiro kana kuti unoita zvemushonga. Munhu nemunhu agara ane vekwake vanotomurwira vanomira naye. Handiti muri kuona. Saka nawe ingoripo ndeyekuti atitore zvekudzimba dzedu tichida kusvikoti panapa munhu wese ngabva handidaiwo kana kuti handidai kwatiwa nemunhu wese kwatei zvokuzokwatisiwa chako chako zvokuchana zvokwamwari chako chako eduka hatisi matumbu tinozokwatiswa but we choose our peace chete. Yes. Kutanga kurespecta tikamati totova tokurespecta isusu kune kuda kukwatisa vanhu because anozokwata zvake chako chako pasea hakuna munhu anozongodzeda kuti no you know what I want my peace and handisi kuda kungoita kunge densi hanimaona so zvimwe zvitongo zvodarika tonyarira but kukwatiswa kokoko ndokwatoramba kuti vanhu vakwatisiwe in the name of chibute oro chivanhu oro chii. That's wrong. That's wrong. Right. Zvakaoma. Kamuri handichakwanisa kuti ndikuedzera kutanga imwe life pana right now. Kupiko ngatitandarei chirongwa chiri tikuda kutanga tichimasana pane uya arida kuuya kauyu arida kupinda nenyaya life yake. Imi ndongokuedha mugara ipapapa iye achitaura nyaya yake pafoni apa. Saka imimi guys vari kuda kuenda kunobatsirwa kunozama kunobatsirwa handiti. Endai kuna Edith ashoperi. Handi muri kuninzwa. Ndibatei ipapo Edith ashoperi. Hani muri kunzwa anongoziva makwenzi ake anoziva anotengesa maherbs ukangonomuza ndikuda kubviswa munyama anoziva mushonga kukupa kuti ugeze nawo nemunyama chete ukamuza kuti ndikuda kuti ndikati kuti ndirikunzwa gumbo antika rangu rikudaidai anongokudza kuti shandisa gumbo shonga uyu wakati haashopere zvokuti muzachiti paimari saimari muzvindiro kana muzvihari kana muzvihadyana hamheno haaiti izvozvo unotenga maherbs enyu munotenga maherbs enyu hanzi sisimeli ndibvunzirewo tete kuti ko vanoshandisa hupfu instead of bute ndizvo here? Hupfu unenge uri kakuningikiri hupfu unowanzoshandiswa nevanenge vari kunze uko vanenge vari kunze kako vari kunyika dzinenge dzisiri dzenyidzi nekuti munongoisawo hupfu wotanga nehupfu wozoisawo bute rako
ndo mazira varisha vari kune dzimwe nyika dzevari kunze ava sesu vari kunze kana muri kuzvinzwa kagaizi kwanzi vanoita zvechivanhu vari kunze kune dzimwe nyika kuna Europe kupi kusika kunyika kusiri kwenyu kwai ndimi munotanga maita zvehupfu mozoita zvemabuta mongotangi nekungoita zvemabute kumbirira kuvaridzi venzvimbo iya guys manje inozopinda here life yemunhu apa guys. Hello Kola. Hello. Hi Kola. Hi. Mushe kanjani? That's good. Ndazona kuti makukhatha ndikumbira kungokuudza 2 minutes zvandinotaura. All right. Inino ndazama kubata sorry ndikazvitona uri kundinzwera. Tikunzwa. Ndakaita problem yekuti ndakarara ndinogona kumuka ndotofamba kana kutovhura dho. Sleepwalking inonzi sleepwalking Kola. Yeah. Iyoyo ndotofamba ndotozopetuka pamwe ndakuda kubata dho kana kuti ndatomuka pambedha but handiyeuke kuti ndamuka sei. Sleepwalking. Ndakarealiza kuti haisi sleepwalking yekuti zvine umwari mukati. Alright. Inayo yokuti panenge pane munhu anoda kundishandisa. Alright. Because ndakasimba sei pakunamata. Hazviitiki. Alright. Handinozoona kuti ndarelaxa paipai. Okay. Zvatanga. Okay. Hapana here pamakatobuda here dho mukatozonomuka maakumba kwavo? Handisati ndasvika ipapo. Alright. Ndinongopera ndiri mumba kana kuti ndopetuka ndakubata dho kana kuti ndakutodzika kunyika kwatiri kuno ndakudzika masteps. Alright. Thank you for the stars. Thank you. Kana kumaona? Thank you for the stars. Handisinoona imwe foni haisi kubudisa vanhu ngekiri makomenti akamira saka ndochasa imwe foni. Thank you. Thank you very much. Then I understand. Ndinoona kuti hazvisi normal. Inayo kuti pandinenge ndichinamata hazviitiki. Ende chimwe ndinorealiza ndechekuti kana ndakarara ndinotaura nekurotomuka zviya nokuti ndinotonyara kana kuenda kunovhakachira vanhu kudzimba dzavo. Vanenge vakuti unga uchitaura usiku unotaurei ikweyo unotaurei ona. So zvinhu zvinoitika saka chinhu chongoti haufaniri kuvarairwa pakunamata but zviriko zvokuti vanogona kushandisa method inini makuona kwangu ndinofunga ndo zvinoita vanhu vai kuti unonzi anongwa ari kwakati awira kwakati asina kupfeka pamwe unenge usingatoziye mai mwana. Because vanonoziva kuti pane imwe time yandakambotaura nefamily yangu chivati ndibatsirewo kunamata because zvanga zvaakunyanya stereki zvokuti everyday ndinasvika ndazosista yangu mwakandudza kuti ndisamakipa dho kuti usabude ndisamakipa dho kuitira kuti ndisabude but kwa mukambobuda one day muona kuti munonosvikepi? Ndinenge ndakarara ndinotozongopepuka akuti ndinozviita ndichiziva. Munorara mega? Murume anotozviziva. Aiwa tete musina kuza ndikuitirei? Ndikuitira kuti hati murume vanozviziva handiti pavanombobuda ipapo ovasiya murume vavateveri tione kuti vanonosvika kupi. Tione oraiti. Okay, alright. Aiwa ndafunga kuti vanozviziva. Kuti kana ndakuzotaura kuti izvi ndo zvaitika kwatiri saka nedzimwe nguva ndogona kutoti tatovhura toda kubuda kamupetrol apa pasi chitozoti nasingadogona kutoilet pandamuka ichaitika ndodzokera ndongonamata ndorara but ndopandinorealiza kuti handina kusimba pakunamata so ndorinombiri kuita zvokutamba but kutongobarairwa chete zvinobva zvato saka ndofanira kugara ndiri munhu akatosimba pakunamata zviri zvekusimba zvisiri zvokutamba. Saka I realized kuti zvakanditanga ndine sister yangu aishanda saka kwaakatanga kushanda zviro zvokutowana basa kana kuti ticha kana kuti chii. Saka ndakaenda ndapedza chikoro chinogara naye ndaenda nogara naye kwekwe ndakaona movie ndopandinonyatsoziva pazvakatangira ndakaona movie yaityisa munoona anenge mahora movie saka manheru manje ndopandakavhimbuka but ndakaereka nacho zvokuti ndakatosprima ndabata window kunge ndobuda pahwiri newindo ndobva zvakatangira hazvinozoitika zvepawindo hazviitiki zvirikuitika zvokuti tinongofamba tinongofamba. Ndinoda kuvabvunzawo kuti nhai munoita basa rei? Munoshanda here? Munoshanda? Soon after this Kelly. Munoshanda? Ndinoshanda.
Shame. inini ndiri kurememba ndakazviita pano pandakambobva kunhingi kiri kuSouth Africa. Ndabva ndakadai ndanetesesa zvaizvo kunyatsonzwa kuti ndaneta nekudhiraivha kudai. Ndakazviita izvozvozvo zvekuti kungotanga kungotaura ndega hameno zvaitika kwandiri kusumuka pamubhedha kufamba kudai. Ndobva ndatozoudzwa ndakatozviendera kwadhokta ndakatopiwa tumwe tumapirisi tumwe twandakapiwa zvikanzi kuneta unogona kunge wakaneta. Ende kune vamwe futi vane type vanhu vakadaro, so vamwe kuti kana ndege chaiyo chaiyo handiti vanovhundutswa kana nezvinhu zvakadaro. So izvo zvamamburi kutaura pa because zvenyu zviri kubva nekuti makaona movie. Saka mukuona movie nekuzokuvhunduka kuya kwakaitika usiku kuya kune zvakatokanganisika pai mukati memiri wenyu, zvekuti maifanirwa kunge makaenda kupi kwadhokta futi makanomutsanangurira kuti ndizvo zvandakaita, maikwanisa kuwana rubatsiro. Ndinga ndichiritori musikana ndichiri mwana mudiki achinge zvekuma 16 years 15 tobva zvakaitika, but zvino ndatokura ndatokuma kuma40 ndatosvika kuma40. Yes, idambudziko rakaitika ndobva rabva rashaya futi rubatsiro, rakashaya rubatsiro panguva iyoyo because kuvhunduka sisi medu andisuva shamwari yangu handimunoiziva anozviita, anotokwanisa manje zvake zvatowesi zvekutoti akapinda kana mumotikari zviya mukavhara mahwindo zviya kana mukagara kana muya munenge makangowanda vanhu zviya chero mumba chemukavhara kuti anoona kunge hameno kunge zvinhu zviri kuitika. Kana ndiinaye ndinotomugama kudai, ndogara ndimugama zvake fasi zvakaitika mushure meunge akarara masikati. Windo ravo rakanga rakaboka kudai, so rakatemwa ndofunga nevana nebhura. Saka windo repabedroom pake ipapapo makapinda, anoziva muGlenview uko kune zvimabonga zvimakatsi. Saka makapinda katsi reblack riya akakotsira masikati kwakupepuka zikatsi riya riri pachesti pake. Saka ndobva avhunduka, akavhunduka zvimwe zvisingatoita zvezviya, atovhunduka kudaro musoro abva atobatwa zvese neBP kubvira ipapo nanhasi kudai, so anovhunduka izvo exactly zvavari kutaura kudai. So saka pakutoenda kana kumadhoktors vanototaura pane tumapirisi twaakatopiwa, ende zvakaitika twice kwaari. Katsi ichipinda achinzwa ichifamba neusiku kudai pamusoro pake akarara. Saka mukuvhunduka kuya kungovhunduka kunokonzeresa futi izvozvo. Saka paakaiswa patumapirisi itotwa hachadaro. Okay, so zvandinotya inini zvinoita kunge pane vanhu vanoda kuzokushandisa vanozotora advantage. Andi munoziva kuti zvinhu zviri spiritual, saka vanenge vakuzoona kuti vanenge vanoda kuzokushandisa, because zvinoita kunge pane munhu ari kundidaidza ari kunditi handei, handinyatsozvinzwikuzviexplainera kumunhu. Zvinogona zvakaitika munhu like zvikutaurwa naanti, but kumafamilies kwatinobva mumwe munhu anogona kuona kuti okay munhu ndakuda kuzomushandisa so saka ndakatombokubira kuti kuzvitaura kwandinoita kuhama dzangu ndikokuti pamwe pane munhu anondishandisa handizivi, vanozoenda kunofamba kwavanofamba ubata kuti chii royo. Saka beta tigare nabuda pachena pavari, zvinorwadza, tiri kunyeperai, zvinorwadza. Saka pamwe kunze vanotoziva, pamwe unotora neshaviro kubuda usiku kola iri kuenda kundonoona vanhu usiku. But vanenge vari kutadza kundimutsa, ndiri kutadza kana kubuda. Okay, chichifambira ikakola vambozama kutsvaga rubatsiro zismeli, kutozama kutoramba ndisikachiri kundibatsira zvino zvekutoramba ndakasimba pakunamata. Saka ndamba ichiramba ichitamba kuti ndamba chitobvisa completely, hakuna chinoramba kwamwari. Zvinogona hazvo kutora nguva, saka hakuna chinoramba. Rambai makadzvanyamura muchitobvisa completely demoni iri kuti iko zvinokuve kuti muchichallenja nekutoriramba zvachose kuti mweya ari kunditora, not me. I don't belong to your kingdom. I belong to a different kingdom. Leave me alone. Go uko kumatunumana sina mvura. Holy Ghost fire back to sender. Kola mubve matora baiko zvino time yumire panzvimbo, rambai kola. Rambai zvandachida kuzama kudzidzisawo vangu kuti pamwe vamwe vanavo vamafamilies vavo vari kusangana nezvinhu zvakadaro. Usama blame, mumwe anenge asingatozive. Iwe mwana unonzi munhu uyu muroyi asi usingatozivi mupfumi. Ndinotamusora ngati vamutoroi vasingazivi. Usingazivi, saka ndinoda kuti uramba uchinamata une kutsvaga rubatsiro, tangotega nekusheyiwa nyaya yangu. Kwai nevamwe vanoziva vanoziva zvechivanhu kuconversation, mukwanzi kola makapfekedzwa shavi rehuroyi, haisi hora movie, haisi nyaya yehora movie. Uri kuona, saka ndogara ndichiramba because kune kwandakambofamba kwakanzi zvoni kune munhu ari kuda kukushandisa asi ari kutadza because akaona chipo chiri pahuri.
pane chipo chiri pauri chaanoda kutora asi ari kutadza kuchitora ndomatsanangurwa madokta vacho mutange mavashuwa kuti dokta vari kuti hapana here pamwe muda munogona kutoimprova netupirisi itototo kuzama kwese zvechokwadi kuzama zvese pachichinwa chanaita ngotoake kuti zvinorwadza isecret yausingagona kana kuudza mumwe munhu asiriwo kuzaribatokujaja kuri muroi nekutokutya kuna kutotanga kutodaidzwa kuti wamuroi ati zvinotyisa saka kana ndasvika pamba pevanhu like ukaenda kunobvakacha like wakaroorwa unototya kurara because unenge uchitya kuti ndichataura vanoti ikope ndiyo ndisakiyo yomwesakiyo uko muzozitora kuseni mwamuka kuti musamaamasanda wako wainda kumba kwawakarogwa wovatana navamwe nemurumu wozobatirwa kudho uchida kubuda zvinorwadza saka zviri kusanganawo nevanhu maita henyu neprogramu yemusisi mere unenge watova nawo pokutaurirawo ndosakatidururai hapana vanhu vanodurura zvavakasununguka pano kuzangu zati zvinongopererawo pano Melinda ndakanganwa muri kunzwa zvinotaurwa nekolawo ini nemurume wangu munoziva kuti anombozvita but zvinoperera pandiri inini okay akavhunduka kudaro akajamba kudaro anozotongowereka kana pamusoro pangu manje ndo pazvinobva zvake zvabva zvangopera woti koiwe ndava iwe zvonzi amheno ndanda kutopera mweya saka anobva atojambira ipo pandiri ndo pazvinoperera saka ndinotomubatsira kazhinji zvakaoma ndinotomubatsira nyaya dzawandisa guys saka cheda patitude because nyaya muri kuunza guys dzawanda apa manje tiri kuda kutimbopinda pane uyuyu takaitadza musi uya dzawanda nyaya dzamuri kutumira kuseri kudzawanda totozoita part 2 guys tokontiya nepart 2 handiti tichakontiya nepart 2 zvanasi tiregai timbopinda mune uyu even iwo mabhatiri asati apera tichipa 31% gaichipinde muti anenge achiitei pamusa zvechokwadi ndiri kutotaura ini vanhu vanofunga ndendichitonyepa ka anokokuvhunduka pane pakavhunduka mva ngoti vhundu ndobva ndatoona munhu atopamusoro pangu pamwe anenge atoroti achitoita akatite basa daudatozvototi atoita ndo panotozoenda mhepo yacho ndichika mhepo zvatosuduruka guys saka musaenda ndika chitenda kutata ndikadona tichipasana ndodzoka Moses request futi saka ndakudona guys tiwanze kuunza mumwe antika musa